Right guys, maskura say maneri mamuka say tadzoka. Haiwa guys, hamsati maguta here nemakuwa kuma street uko haiwa. Mugware for hours. Imi pana imi. Right guys, tadzoka nenyaya. Tambo yapi kutanga nenyaya yani ya sisi ya mama yekutorerwa murume na best bomba wavo anditika hesi daga ndozi yangu uri sei yenzi chiwaya. Saka iko tadzoka one abudi vakatororwa vakadlirwa vakatorerwa mukadzi na bururu wavo. Andimaona best bomba ravo vakwana chichokonera chibage mumba aiwa avana kuita zvokuudziwa vhiye 99 vakaona
mai mwana vakatotorawo selfie zvinhu zvacho vakatotorawo selfie kudai so vakamira kudai vanhu vavo vari kumasure 9 guys vyevye havana kuita zvokuudziwa asi makuhwaya vakavabata fiya live wakanzvadzi vakati ndinoda kutaurawo because ndikurwadziwa ende vanhu ava vari kundithreatena ende saka isusu now toda kutoprotecta hanzvadzi because kune mathreats ari kuitika mulife yehanzvadzi kune vanhu vari kuvatsvaga nedzimotikari vachidini saka isi pakangoitika anything kune hanzvadzi ava chete takutoziva kuti pane zviri kuitika hani maona iyi rakari best bombisto best bomba ravo imi pane mapictures avaitodyisa vese vari mundiro guys vachitodyisa vese paplate and everything guys munhu iyewana chichokonyora mai mwana kuchokonyora chinhu chamadhamu padheni kana newo unoita kuvenda kuti rikiti mai mwana kuita kuti mbomirai guys ndione munhu All right guys, sorry guys, vamaita ndashaya kuti isusu hatina vaenzi handiite zvemafriends ndiani ari kutaura mbambo arisivhesera babe muno ona ndakanga noti ndadedza plumber kuti azogadzira something pamhene firiji pane chipipe chachinoisa mvura munhingikiri kuti iite maice blocks hameno chakachiita sei angasaka auya kuzotarisa zvichifamba sei kuti agadzire kicheni kusaka naye avhunduka kati voice zviri kufamba sei handi maona bwesifu apinda nebai saka vai wafurigwa nevana alright pakanaka guys saka tadzoka tave pano chirigai tibate hanzvadzi tichingopinda panyaya yaka1 tichingonzwa kuti zvakafamba sei kuti vawane mukadzi achiro walula achitochokonyewa mai mwana hatidi kunyatsa kuimagina right now kuti vakafila sei pavakaona zvinhu izvi ndoda kunzitanga ndanzwa kuti ivo pavakaona cheko vakanyatsa kufila sei regai tinyatsonzwa kuti zvakafamba sei nekuti nyaya yacho inganetsa indikada kuti ndiimagine zvinhu zvacho hazvinyatsomira mushe mbirai tinyatsonzwa hanzvadzi because pana mira mushe apa I think what we're open for business to those who want to tichanzwa idu asina ivo I hope muri kunzwa volume nhasi tsoka dzenzi dzichadambuka nekuda manyaya nhasi tsoka dzenzi dzodambuka nhasi nekuda nyaya mukadai kakwidza mukadzika muri kudzifambira kwanja dzichidairai zvefoni right ndivabhasi direct kuti aiwa zvetavepo hanzvadzi chiuyai right guys unoyazoda kuziva kuti zviri kufamba sei kunyatsobata ndakumirirai kuseri ndakumirirai kuseri ndikutraya kudaira bhatiri kungoti connect okay asi mati mune data here mufoni ndatenga data by remote so what's going on I don't know, maybe when network I can try problem kana mutry mundifonera back muri mifamba itoni apa mufungi hadzadza havana kana mboshata vanhu vamusvika mino havana kana mboshata hanzvadza I think pavakatora selfie papa mino dzakavhurika kudai vanga vachine shoku yezvavanga vaona vanga vakatsamwa anomona saka ndinozati ukatsamwa mino dzinoshama ukatsamwa mino dzinovhurika kudai so indazonyatso kuvaona kai ndazonyatso kuvaona vatori hendisa zveshe kuti izvi kuvati pana munota kuvagwirana imi madhayari zandokuzivai munoita kuvagwirana I think zaingori hasha dzekuti chi saka kana ukatsamwa unofenengura mino kudai unovhura kana masusu kudai unovhura kana miromo unoivhura kuirembedza kudai kana uchinge watsamwa handi munozviziva saka vakufona yellow makundinzwa makundinzwa takunzwanana muri sei kwanzvadzi yangu
muripo andiri right inini ndikuudza vanhu ndikati hanzvadzi yangu iyi yakanaka zvisingatoitsi hanzvadzi yangu iyi picha yeselfi yayo bakatsamwa saka kana masamwa handiti mhino dzinovhurika here but naizvo zakati makanaka zvisingatoiti zvototi zvezvimadhayari zingagarire mudhuze because ndogona kungowana kamuroora kapanapa kapashowo panapa serious hanzvadzi ayo ndida kukubatsirai munhu ari serious kuti mambora nguva munenge muchisangana nawo anditika right tine kuganzi iziendisa muwena iziendisa mandakuudza idha kuti vari handisa iziendisa muyu zvakafanana neni kana ukati denha ndakatsamwa nditika ndinovhura mhino dzikudoi maimwana kutonge dzichapinda mombe yose ichifamba hani maona saka vakanga imajina iwayo unetsa kuona mukadzi achietsa kurohwa lulalula unotorohwa neshoko unotovhura mhino idzi maziso ayo unotovhura unotomboita waya maimwana zvakafanira kufuma uchiona kuti mangwana mugaraji amuna motikari unoitsvaga mubhini uchiziva kuti mota haikwani mubhini ndo zvakafanana nemukadzi mukadzi hashayiwika handimaona mukadzi afange kushayiwa ndopafeya anditi exactly saka nzvadzini muchida kuti mutiudza kuti nyaya yakafamba sei mukadzi uchinyasatisanangurira nyembo pakutanga kuti zvizvi zvakaitika zvakafamba sei kuti zvizosvika pazvakasvika apa nemudzimai uyu manga mave nekuya yakadii muri mese and zvii zvakaitika nabhururu wenyu uyu ende wese tiu kudlirirwa nabhururu dei makadligwawo wenyu kana neumwe munhuwo pamwe taitoti kuda zvobhururu magwadzira zvinoita umwe wakuti huye bodo saka nyasatisanangurira yenyu zvakafamba sei maita basa nenguva mandibatete right chakaitika ndechekuti nemusikana uyu ndingati tanga tane ndingangoti nearly to 2 years tichidanana right zvangatave 2 years inini ndaigara kucape town nguva yese I was in Cape Town so we planned and we even talked kuti takuda tichitanga musha saamai nababa and we agreed kuti ndo zvatada kuita so I was going kubasa ndichienda kubasa ndiri kuCape Town I had to stop kuenda kubasa ikoko kwandaienda then I was like since ndada kuya ikoko hapana need amba chete ndichada kuramba ndichiita zvebasa kunoko basa tosikutangira kunoko so iye anga achiita zvekubika kunoko restaurant staff so inini ndo basa ranga ndakaitawo futi ndakaitapo CEO yehotel and catering so we even planned kuti tada wachaka zvinhu tese kuno bosi iye anga kutaura kuti makastoma akumuwandira so we agreed kuti no tinosikotanga zvedu tiri pamwe chete but well it's okay so zvinhu zvangu zvese zvanga ndinazvo zvandaitandisa kuCape Town I had to send it home ndikazvitumira zveshuwa zvinhu zvakaita sei zvakatambirwa zvikasvika then kuno chandakakwanisa kuuya nazvo ndakakwanisa kutakura session chete kabhegi ranga ndakatakura ndozvo zvandakakwanisa kuuya nazvo because we even agreed kuti kana taishanda tichazoenda kumba kuzimu totanga kuita zvedu tiri pamwe chete right so iye aigara kumba kwavabereki but pesa apa aimbogara ega but through nyaya yelockdown akapedzisira akugara kumba kwavabereki but akazopedzisira decide kuti ndaakutsvaga imba because ndinge yekuti iwo waakuita waakuya kuno kuti titangire zvedu tiri pamwe chete ndakati awandi it's okay hapana chakapendeza good idea and zveshuwa imba yakatsvagwa imba yake ikawanikwa ndikurimemba ndakatoita kanenge kakunonoka nesome days akatondifonera achindipopotera please deti yaipumba so and I was like no mukadzi zveshuwa taakuita sei taakutanga zvinhu ndikati ibo then ndazokwira ndikurimemba ndichimutaura ndinotsvaga tiketi rekukwira ndokukwira bhazi akatonitaura kuti kanzaiwa maya bhazi ariite apa pakutoda zvendege because baba mwana maita sei handinonokera apa anganonokerwa nekuda kurohwawo lulalula angatoisuwa angati ndoita zvendege 2 hours 1 hour 30 minutes nendasvika handiri murukona so in another way ndasa ndakatogokwirawo ndege ndakatotangidza kukwitswa ndege naiye ndiye akatotanga kutikwitsisa ndege ndiye munhu utoita ndichokwira ndege ndaandingorowe mabhazi so ndakwira ndege pandauya ndikasvika zveshuwa akasvika paairport it was nice akauya akanditora neuber ndikaenda kumba kwedu kunyowani tikasvika we enjoyed tikasvika ndikageza ndikapika she's good in cooking handina hangu kunyepa semunhu akaita hotel and catering
akasvika akasondibikira chikafu chakanaka atakadya iri takafara mukairova usiku hwese mukairova poto kuichukucha usiku hwose musi woti mukamakwadza musana makakabva makadla kamudzike musana handiti murukona shuwa takanakirwa ndindi kunyepa well first day tikarara second day tikarara tichifara tikaswera zvese then third day ndokurimba pasecond day hanzvadzi mai vake sekuru vake vakabva vashaya kumba kwana mai vake so avashaya akazochanga kuita tumaround rokumbomhanya kufinara because ndiye kamusana mukuru anga ari kumba kwavo so third day ndopanofanira mai mwana onese tinenge tiri vanhu vaita sei vadanana plus tinenge tiri vanhu vawirirana kuti tingoti takungotanga kugara chese mujoni muno toita nge chiro chacho chihureka hazvinakidze onai kufa kwakauya kurwara cheko munhu unorwara ukanzoita wamuko wakafa korona izvino zvimuri kupeneri kungotsvaira vanhu tadaiwo sezvo inini muri kuziva kuti muri padhuze nekumba plus kumba vamwe vari kudziva kuti ini muri panapa taita sei ndashedza munin'ina wangu kuitira kuti ifi ndikamuka ndichinzi nhasi ndarwara kana kuti ndangomuka ndakanzi ndafa unokwanisa kuwanawo kuita se wokuziva wokubata anotoziva kuti ndinoskunonzwa akadonhera govhu rangu ndiapa kuitira kuti mangwana saitise zvisanetse akati well that's a good idea ndakati it's okay so ndauya I think day 2 which is nezuro wacho akasvika akaskondudza imwe nyaya isina kundinakidza zvitoti ndakatosvika pakumutaura kuti nyaya uri kunditaurai dai wakandudza ndichiri kucape town ka dai ndisina kubvira ndauya day 2 akazonditi hanzi baby vanhu vekumba kuya vasudi vachindigare nemurume asina kundirora well I understand izvozvo zvagara zvinoita zvinowanika zvikanzi so nyaya iripo ndeyekuti ndandichikumbira kuti kana tete vangu ndo vari kunyanyopenga sireki tete vangu kana vaita sei vati vakuya kunoko unombonotsvaka vari kundisaikai hazvibude ini manje ndonekwa ndichambeya ndazotsvaga kwekurara munhu ane mukadzi neimbawo yatakasendisana kuti akuita sei takutangira mushandira pamwe chita usikona kuti hazvitese hazvibude here zvikanza saka inini unongoda kuti ndiite sei unoda kundimakisa navabereki vangu takati aiwa isinei kuti se yekumakisana navabereki but chiwacho inini zvino zviro zvandandigarokepa kunoko kujobe kunoko izvo zvandina kana hama dzakaita sei dzakanyanyowanda iye uyu wandi kutotaura kuti mupana wangu wandira kuti azoya mumba handinogara nemukoma wake nemukadzi wake ende dai kuri kunzi iye anemba yake ndaikwanisa ndokwanisa kuti kunorara ikoko ari kutogarawo nemukoma wake nemukadzi wake zvikanzi please unotsvaga woita sekuru vandazoti well it's okay tichaona kana nguva yacho yaita yasvika so day 3 ndakabva ndamudza ndaimupana wangu kuti pauyiwa hama yangu ndo pandakabva ndafonera tinashe tinashe pana wangu ndakauya zvakaza mukoma wangu muntaura kuti mane 3 days mauya mubva matedza kunditaurira tinashe ndiye bhuru wenyu tinashe ndiye bhuru wenyu akatoti mukoma wangu ma 3 days mauya shuwa mweshe sei mupedza taimese musina kundifonera ndakati aiwa mupana wangu akonda andichambonakidza kane mukadzi ndingangoti ndasvika ndotode kwandakutobuda ndichiti ndikuita sei ndikutsvaga natinashe ndandichibudana nawo nemukadzi you know what it is zvikanzi alright ndapanzwa zvikanzi saka ndouya rini inini I was expecting kuti maybe ndokwatisa mutaura kuti unouya ndoba akabva anditi ndikatoti ndakati ndouya rini ndakutokanganisa because akabata haona chipo ndikutoya nhasi ndakati haibo uda kuya nhasi zvakanzi ndirayo ndikutoya nhasi mukoma wangu I can't wait but bo zveshuwo munhu wekuti taitamba zvekuti handinamboti ndingarwadziwa kuti kuita sei kuya izvezvi kana kuti well it's okay saka chakanetsa ndechekuti inini kwatakasvika tichisogara ndisingazive nzvimbo dzacho murikuona saka ndisingazive nzvimbo dzacho ndo pandakati amai mwana onai amunini vari kuda kuita sei vada kuya kuzokuona saka sezvo vada kuya kuzotiona saka sezvo vari kuda kuzotiona inini madirections handimazive chinzwai kwaari kutaura muone kuti muno kuziva here but ndo pandakabva ndaitoti damba foni yangu pavatanga kutaura vese zvakanzi andogara kwakati ndopakabva panzi namai mupana zvakanzi pamunini kuno kwamuri kutaura imimi nekumba kwavabereki vangu kwandiri kufanira kutobuda izvezvi ndichienda kufinarauka pano pamuri kutaura imimi pamaflats kusvika pamba pedu zvakanzi patori even 5 minutes kusvika pamba pedu handi muri kuona ndopekanga panzi oraiti
atinoita pamunini ini ndira kubuda ndira kutoyakomba ikoko but ndinoizvo zvandirangonosiya ndichese ndodzoka zvangu zvisira nemurume wozi chitunha chasekuru vacho chinenge chanzi pane zviri kugadziriswa ira mhino mari dzainzira kubuda saka zvakatombotora time chitunha chese chauya saka kumba kwangu kusina hako puresha yakawanda right ndopaakabva anditi ababa mwana chindibai phone number dzake ndozofondana nabamunini ndaita se ndasvika kukumba kuitira kuti communication iite se ive easy ndoita se ndoya navo kuno ndakati well it's okay bandampa phone number ndakati tinacho unotaura namai guru vako panhamba idzi saka aibo zveshuwa vanhu vakasvika kumba kwevabereki vemukadzi bai vanhu vakazoita se vakazoya kunoko vakaita se vari vaviri ndakatogara mumba ndakatorelaxa ndikutoona hangu mafirimu ndakagara hangu mumba ndokandakabva ndaona bamunini zvishowa namai guru tapanana hagi bai it was a strong hug because it was long time no see pana wangu zviri sei taipe chandakidzwa tinachetakutangotaura nyaya iye achimbochemo mukomongu long time ingichemo pana wangu zviri sei fona newhatsapp fona yakufona direct ine whatsapp fona newhatsapp ndikuise pahold kuwhatsapp fona newhatsapp aiwa not imimi fona newhatsapp uri kufona direct mari yako inopera fona newhatsapp ndibhururu wenyu tinasha ari kufonawo ari pano palife ari kuti ndoda kupinda mutaurirani of which that's good enderai mberi handei right saka ndikutodayo pepe ndo pandakaita se pandakasvika mukomana takagara tiri kutandara baibe ari kuita sei tadya baibe tatonotenga madrink mumba tiri kunakidzwa urikona right paipai ndo pandakabva ndazonoti kuna tinashi kwatoduka baibe tikazi akomanda de ndakuenda kumba ndaba anokwira kombi right mukomana aenda anokwira kombi day 4 tichinopinda muday 4 wakaswera kuchinaya musi wacho handidi kunyebera yatete waswera kuchinaya baibe ndo pandakabva ndati akawedza kakaka kari kungodochi vanhu muchidanana zvenyu muimba menyu sezvotirika vatsva murikona ndakudanana nemukadzi baibe ndotoita se yellow right chibata wakadai hold on iwo chibata wakadai pawhatsapp apa uchiteerera zviri kutaurwa nani nemukoma wako then wozotaurawo alright enderai mberi hanzvadzi right inini ndo pandakabva ndanzwa mukadzi manje zvakanzi mukadzi zvakanzi vari kuuya ndakataiwa haina hana ndichati ari kuita sei ari kuuya unogontaura kuti ari kuuya inini sei asina kundodza zvakanzi angondichinyorera meseji achintaura kuti ari kuita sei ari kuuya pandati well it's okay tingazviite sei tinganyanya zvipinza pesha ngawe batagara mumba zveshuwa batamumirira time dzaakasvika it was late akasvika ndofunga around I think around past 3-4 ikoko bro then baatosvika kulezi ndikuda sadza rangu ramandilimbisa chichi zveshuwa sadza vareta baatotanga kutanzaka bamunini asi ndimuri kubika chimwe kusika kakwa bamunini nani nakulezi ndikati zveshuwa batatanga tese sadza vatatanga kubikwa vatatanga kuona tv zviri baibe takagara sadza rabikwa tichinopedza mukomana vaita se apa abuda paaenda right tasara taatega zveshuwa ndakasara ndikawirirana nemukadzi wangu takasara tikatodanana takachitoita semukadzi nemurume handimurikona right arara manje ndikuna makuseni radei 4 kai mangwana makuseni akangomuakaita muromo murikona ndopandakabva ndatomuti ndeipi zvakanzi hapana kana mapurisa haana kusuka akangosiye chii mapurisa akadaro mumba haana kana kutsvaira abuda paaenda zvakanzi ndakuenda kumba kwamhomzi kufinance kwekwe ndopandakabva ndati oraiti mira ndikuperekedza pandabuda panamuperekedza patoreka distance kunosvika kunokwirwa makombi ndakamuperekedza kunosvika kunokwirwa makombi asina kana kungobvira ataura neni zvikatondinezoti ndeipi rikuitwa nemukadzi weyo panongoti well it's okay then padzati 9 10 11 12 1 2 dzakumatu panangofila kuti handaitwa nechimoko aite munhu akangobuda akandisungira fesi isi takarara tiwirirana oraiti rega ndichidaiwo rega nditumire mukadzi meseji ungadziona yawaindiita yaite ona iwo uri munhu ezvinezvi tikatonesitoa chivanhu chaipo chaipo ndindakatotizira kuuya mumba mako ukaita yawa ndikati ukaita yawandiite yekuti unongobuda
wakasunga ndinotanga kufila out of place otherwise ndinotanga kufila kuti zvakandinetsa ndokunanga ndati haona izvingashidero zvandava kuita iwo nevomukadzi ndakukumirira kuti kana udzoka chete togara pasotisa zvakanzi it's okay zveshuwa ndakamumirira kuti ese auye then after some minutes ndobva akabva nditumira message ndoti ndinotokudza zviri kuita zvakuti aapa ndikati but yo nyaya iyo inga ndakambotaura daido unyatsoda kuti ndinyatsenda kuti pauri kufungidzira kuti zvese ndinorara aive zvakanisaka kuda kuti ndiite sei ndingobvunza kuda kuti ndinobva ndaona munhu akuti kanenge ndokuzvikwidzira izvi saka shamwariyo ndoda kuti ndiite sei inini ndakawirirana newe kuti ndiri kuita sei ndiri kuchatsvaga kokuita sei kokurara but now waudechirongwa wauda kutondipa pressure inini ndakati patona matauro wakuita iwo wakuita ngezvinonzi inini ndakauya ndikakukumbira ndakati ndiri kukumbira pekurara after all isakaurirana kuti akuita sei takutanga zvinhu zvakanzi aiwa shaini zvandiri kutaura ndo zvandiri sei zvandiri kuita vanoti well it's okay ndinokuona waita sei wauya ndichatsvaga kokuita sei kokuenda zvakanzi ndipowo ndiri kuya kokuma manje andatipo zveshuwa ndakagara mumba pepe munhu akauya munhu auya abva asvika akauya akauya bhandabuda yareka akabuda bhandabuda bhandashanga urwa maundu berereka mujoni ndichitira kutsvaga kokuru ndakutoera kunge msitskit kunge chigunduru pepe sezvineiyo bhandazongoiyewo kuhwani shamwari yangu imwe ndaitamba nayo kuchara mumwe anonzi proud ndopanaka ndaenda kumba kana proud bhandaenda bhandakatipaana aripo ndiri kumbira ndingorara zvanhasi mangwana ndiita sei ndorwa pasi zvakanzi maiwo ribhuru wangu sharara mumba ndakati aibo right pandapiwa pekurara mumba ndarara mangwana makuseni kuchiedza ndopana bhandamukira kutumira mempana message ndakati baby wasiya makisi wako ndaiziva kuti ari kumukira kuenda kufinara kwekwe ndakati wasiya makisi paikuti tikuite narusha zvinatsofunga ndakati chii zvakanzi ndazongofungwa chidanani uchibva kwauri kubva ini ndichibva uchi kwandiri kubva ndakati kweyo unorevekwewo ngekweyauri kunditaurira ndakati iwo kutanga kunditaurira zvinhu zvekupenga izvi ndakapera ndege ndichivinga iwo kuno but nhasi wakunditaurira kuti hazvisi kubuda matauriro anzisha ndozviripo ndakati aora ichi anyway ipo zvavakumba muri kuona ndakati aora ichi bo ndikuita sei ndikuyazotora zvinhu zvangu ndakati bo aive zvishura pepe ndaenda ndanotaurwa nzi chuya tisangane kumba ndaenda ndanosangana munhu kumba vandasvikosvika ndikusvika vandasvikogara pageti pake iye anga asipo vandamutumira meseji ndakati uri kupi haupi zvakanzi ndiri kuya abva zoya ana tete vake vaiva vaimanje vaitaura tichitsvaga vatetese ukaita bandonarogerichi zvinhu zvavo saka inini handinambokwanisa kupushumura zvinhu kuti nditarisa kuti zvakanei ndakangoti ovya daita se arongedza zvinhu zvakakwana ndakati well it's okay right ndakatodayo ndatoora zvinhu zvangu zvese chichiduru zvanga ndirongedzera zvacho handina kuziva kuti paarongedza zvinhu asirira tisheti yangu imwe yanga anditengera for birthday tisheti yanga anditengera for birthday kwazoti imwe yanga ndava yakapfeka imwe tisheti yakanyorwa neyelo pamberi ine tumutiso I really know kuti aita se azvisirira then kobva kwazoti spray yangu yemusoro nemafuta angu ekuzora netibrush right ndova ndakabva ndazviona nakumba manje kwakutikwe then after a day ndakamutumira message ndakati aona ndakakanganwa t-shirt yangu nemafuta sosososo nebrei ndokwanisa wazozvitora rini ndobva akabva andita ezvezvo handisi kumba pretty sure ndakumudzira kuti arikutaura kuti okay kana uri kuchera ndezokubata mangwana ngonzwa tete mangwana vandamutaurira ndakati ndeiti wakumberi ndirakwaizotora mafuta handina kana mafuta ekuzora zvikanzi shainga ndakataura kuti ndiri kupretoria murikuona saka inini paakatanga pandakaona akutanga kundiavoida manje saka ini murikuona atete manje inini hamene kuti chii chiri pandini marelationships angu ese murikuona musikana uyo wandabata haazi musikana ezvine zvokuti ndinokwanisa kuti musikana wangu wokuta I think it's wechi4 kana wechi5 marelationships angu ese handiudzirwe kunzi musikana wangu ari kuhura ndinovabata ndega tega nemene ndinobata kuti red-headed saka makambourigwa futi nevamwe kumashure upereku makambobata futi vamwe kumashure musati mabata uyu uyo anenge atoo wechi5 ndakatombozviitwa zviri kuitika izvozvo ndakatombozviitwa kusaka dambudziko riri paipo izvo zvazvinyazoitika zvekuti sorry dambudziko rinenge riri paipo kuti vese vangopedzisira vangodai and sometimes handifungidzira kuti dambudziko but sometimes I even believe
kuti ndofunga kana ari mwari wangu anondida ndofunga arida kundiratidza the right one because especially wandinenge ndafungidzira kuti uyu ndiye wandada kuti ndiite mukadzika ndiye wandinobata vamwe vese ava ndinenge ndifungidzira ndikuita zvemafanisi navo mazvichiziva anogara but wandinenge ndazvipira kuti uyu ndaakutora kuisa mumbaka handidi kunyeberera tete nobata yeah, all right. Ndobva maita sei paya? Zvanoita ininika if kana right saka akuda inonzi anditaurira kuti ari kupretoria inina if pane zviri kuitika ndinotanga kungopreswa netsvina so ndogara pachemba kuti ndibudise tsvina yaibude ndinokutaura serious ndinotaya kugara pachemba tsvina isi kubuda ndinodayo the whole day pane zviri kuitika shamwari yangu paakauya achibva kubasa kuma5 ndakamudza ndakati proud bebu yaanofana kunge ari kundichita ende inenge itori serious meta chaicho iri kunyatsoitika zvakanziwa daro ndakati kubva makusenda achipreswa netsvina ndikagara pachemba yaisi kuda baatotanga kundiseka zvakanzi zvakamboitika kupi ndakati proud ndozvandinoita pane zviri kuitika zvakanzi aiwo unopenga ndakuma7 to 8 ikoko ndakabva ndati proud ini ndaakubuda ndaakuenda kumba kwechimoko zvakanzi iye unopenga nedistance iripo unodzasvika kubva kuno zvakanzi cha unopondwa manherana ndakati proud ndati ndaakubuda ndaakuenda zveshuwa ndakabuda vandatanga kufamba ndabuda ndatanga kufamba vandasvika ndichitosvika ndakasvika pamba pemusikana ndasvika pamba pemusikana pandahwanda pamwe pamba nejuro ndahwanda pamba nejuro inini haifiridzi yese inotozvidziva kuti inini noise and inini I used to like fighting muri haifiridzi haive haifiridzi tovateba haifiridzi tinoiteba zvisingaiti haifiridzi inopedza masports kubva kuna namumama vacho vana vacho aya haifiridzi inopedza masports handiri murikuona vanhu timu iye tinashe wacho paaizvezvikazotondizwa anotozviziva kuti baba vachimurenga chakatanga kamahwani atongoti ezvezvi tsuru ndofunga kuti chwandakuenda ndokwakatidzikamisa ndakasiya zvinhu zvese saka ndichisvopinda muraini tinashe ndakaona achipinda akabata foni atidzvanya foni achipinda muraini tinashe paandiona tinashe andiona ndandakamira parima saka tinashe he couldn't even believe kuti ndikave inini because aifungidzira kuti ndichava hwita kudhara wekuti ndikatongochiona kuti chimurenga chatotanga kuti ndo zviri kuitika ndaitotanga kumubvarura senge papo dai kwanguri kudhara kwanguka pandakatongomuona kuti ari kupinda muraini ndaitotanga kutongomurovera nyaya yekuti uri kutsvage chimuraini nechimoko changu ati murikuona saka iye ndofunga ndozvakaramba zvichimupa presha yekufungidzira kuti haazi hwiti paakandiona baadzokera kumashure adzokera kumashure abva achisa inini pandakaona kuti tinashe andiona ndakabva ndanorega ndichise ndichii nzvimbo ndachita nzvimbo ndakabva ndaenda bva ndanogara mukati megeti meyajechi kana tinashe anozona because anga abuda muraini saka tinashe takampa confidence dzekuda kuramba ari muraini kana dzekuda kuramba achiona bhebhi because ndanambononoka dhoo rebhebhi pandaona dhoo bhebhi inozi dhoo rebhebhi rakakiwa but anga rakaitwa kuti tokuratidza kuti munhu haazi kupretoria munhu ari local saka inini ndo zvakandipa presha yekutedzera handikwandiri kuzoenda munhu arikuramba ndakagara saka ndakaramba ndakagara tinashe ndikakapinda paipa tinashe akazobuda achienda inini vandasara ndichichita nzvimbo vandapinda achibva ndapinda mugeti ndapinda mugeti achiti ndakapinda pakagepo kamwana tikakwani but ndakamanikiza ndikapinda chikuitika what's going on andirimuona right ndapinda pakamukoto ikamugeti kako kaiti ukapinza kudongorera unokwanisa kuona munhu ari kupinda kugeti right zveshuwa ndiri papo ndakanzwa geti chivhurwa pandaona musikana achitase achipinda akabata maplastic paper bags musikana paapinda musikana apinda ndakamuona kuti uyu apinda then bandahwanda then abva asvikongosiya maplastic mumba asiya maplastic mumba abva abuda atidzokera kunze kwegeti kurakidza kuti aikomunicata nani nashe right abuda asvika panze pandamona achitaura pafoni anenge akitarisa ndaona munhu anenge hwichi achiroro iri paopposite pamba penyu abva atanga kunditarisa musikana ndakamona akutaura pafoni anenge akaudzwa kunzi no hapana mbuya uchiti upinde pacheni right sezvinoitisa minutes ndakabva ndaona tinasharuita se ari kupinda nemukadzi vapinda mba vaita se vavavharirana mumba right vapinda vavharirana mumba paipe inini ndofunga ndakapupuma nehasha for nearly for 30 to 35 minutes ndakagara hanze ndichipupuma ndikadziwa kuti but like seriously tinashe how could he do this I couldn't believe it
ndiri kutaura zvakamboitwa nevamwe vanhu ndinaye kuti ndiwe yandakamboitwa achitoshora even kana vakoma vake kuti vakoma vake vakambo because panyaya dzangataura zvedza kuti zvakamboitika lasai kuti shamwa dzangu dzinonyenga mukoma wake iye tinashe akambozviita kuti nemumwe mukoma wake anonzi maufi vakambozviita kuti izvozvo izvi saka uyu kutaura nyaya idzodzo achitoshora vakoma vake kuti yakaitwa nevakoma vakweva ingauya like 1 saka ndakarwadziwa saka muri kuona ndakarwadziwa tinashe pavanhu vese munhu wandaitombonyera vakoma vake naye tinotaka kundidayo why right after a minute after 35 minutes ndakagara panze ndichifuta nehari ndichinodai pushado ndichinopinda tinashe ndakaona ichati atyisana nemusikana wangu andimukona ndichisikongosvika ndichikongopinda tinashe vanamura fight tinashe vaatanga kuseka achifungidzira kuti mafanizi ari kuitika hamukoma kumusadaro panatanga kumurova ndakati tinashore shuwa saka apa angachikisana chete panga pasina zvokugadzirira kuti vakuda kuita panga pasina vanga vakala ndautaura chokwadi handisina kuwedza handisina kunanyeba vanhu vanga vakalatsa vanengori software dziye kuratidza kuti arse vanhu varita sei vari mumba right kohembe asi vakabvisa hembe ka right chitererai munzwe pati yandakutaura alright ndikunodayo ndopatakabva ndandoti tinashe iwewo neshuwewo nezvawandiiteyo pavanhu vese ungadaiwo then chemene varova iyaya ndopatakabva ndati kune musikana ndakati ndipo foni yako vandabvisa pecheni ndakati bvisa pecheni havabvisa pecheni paakabvisa pecheni ndopandakabva ndaona conversation yanga irimo mufoni tinashe aindichera sei kubhebhi siyana nabharanzi udzinge pajeni kana arida mari yake yekuita sei yekudzokera Cape Town zvinoita sei ndinomupa mari yake yoita sei yekudzokera Cape Town ngaabve pajeni ndadatanga zvekugara newe musikana wachitobvumira zvakanzi kana neni ndadaita sei ndada kutanga kugara newe zvakanzi shuwa munhu ngaite sei ngaabve pajeni zvakanzi kana usina mari yekumupa iwewo ndinomupa mari tinashe hana kana sei kana anda matitina shana kana underway matina shana kana underway baba hana kana spend andochengetwa hana kana andochengetwa nemukoma hana kana chaanacho baba right ndikunodaiwo pepe ndopandakabva ndabhoikana ndakati tinaone shuwa taomba chochoverana nemukadzi kuti ndiise kuti ndidzingwe panapa izvo zvingadzingwa ndinoita sei ndinoenda kupoere tinashe wanditi tiri kurwadziwa pepe ndopandakabva ndati tinashe bvisa hembe tinashe vaabvisa hembe chimoko pandachiti bvisa hembe vese pandavabvisa hembe vese ndavabvisa hembe pandatanga kuvatora mapipu nekumatora mavhidio ndichimubvunza tinashe shuwa here zvawandiita wandisa chichimurona ndopandakabva ndatora mavhidio and everything nemusikana wacho vese then pandakabva tinashe azomutipeka hembe dzako ndandatomutorera hembe zvese nefoni ndandamutorera but ndakazomunyara ndikamuti tinashe ofoni yako ndopandakabva ndavati pfeka hembe dzenyu vapfeka hembe dzavo pandabuda from there andazombobvira ndakaonana even nemusikana kana naiye tinashe wacho vese pavaenda for good nhasi ndopandatozoshatsika kuona ndakutumirwa chinonzi chipikicha chavandisira vakanyora kuti hanzi akasiya atibira inonzi mari dzedu plus akatibira mafoni edu plus akatibira zvinhu zvedu ndatovhunduka ndichiona izvozvo nhasi ende kumba kwanga ndichigara ini ndaudzwa kunzi kune mukadzi ari kunzi akauya nemotikari akauya achinditsvaga nezuro ende zviri pachina kuti ndana tinashe vari kunditsvaga because munhu angachiziva kumba kwandakaenda kwandaigara akauya achindikumbira regerero kuti sori nezvakaitwa nemunun'una wangu mukoma wake semu wandiri kutaura semu ndiye angaziva pamba pandiri kugara apa izvozvo ndazwa kunzi ndakauya ndichitsvagwa nemukadzi anga nemotikari which is obvious kuti tinashe nemukoma wake ndovaakunditika nevanhu vavo plus vakandifonera nezuro vachinditiretena kuti hanzoda zvito vakapenga vakandituka mavhoga wedzi mhata yako musatanyoko yatinoda kukuita hiite miraoni yatiri kukuita ipapapa muri kuona saka they are threatening me and ezvinozvi ndakuya ndichitsvagwa nemotikari dzandisiri kuziva anakobveka ndakatsvagwa nemotikari mujobhe muno but ndavhunduka papanga ndigara pasingazikanwa ndakusvika hanzi uri kutsvagwa after all they don't even kuti ndakabva pamba ipapo ndakadzokera Cape Town ndakadzoka back to my life ndakuito angangomira kufona so saka makadzokera Cape Town iko zvinezvi saka paizvezvava ndakadzokera Cape Town ndakadzokera kumba kwangu back to my normal life ndakutoitawo zvinhu zvangu zvandiri saka mukomana wanga ndigara naye ndiyazondifonera achinditaurira kuti wakauya uchitsvagwa kuno kune mukadzi anga ari motikari so but saka wataurirawo kuti hausisipo wakadzokera Cape Town
Saka pamakavabawo saka imimi iyawo hamuna kuvabata vakashama ndimakatizovakurisa hembe mukazvitorawo soufi munawo. Handina kuvabata vakashama ndindakavakurisa hembe. Vanhu vakuda kuzotaura. Ndo zvakanakira nyaya dzakadai so andimona ndo zvakanakira nyaya dzakadai so munozouya munesitara zvakaitika vanhu vohwisisa hanimaona because vanhu tisi takachingori nepfungwa dzekuti makatobata ichitorimo kana kuti mukadzi achitotambirira hameno dzota chitofunga isusu hatina kuziva kuti makatovakurisa hembe. Alright. No, ndakatozovakurisa hembe ndabhoikana ndaona mamessages ekuti tinashanga itonditinga ambatsvage imba yedu ngatimuvhitirire plus atotaura kuti can I come and sleep over today zvakatonzi yes you can come. Saka kuriva kuti tinashanga atoyazorara zvemusi uyo but ndakazovasvikira vasinawo zvangoita ngavaita but still ini ndakabva ndatoona kuti apa hapana kana vakapumura hembe dzachokapa zviri pachino kuti ndajambuka kudhara vana vakutodanana ende zviri pachino kuti vaakutoita zvavaakutoita. Saka ndakazongoona kuti no sezvo ini ndakatariswa purasina mweya rega ndingopedzerawo vanhu vangu nenzira yangu yakafanana neyandakavaita iyoyi. Ndakabata mapanga ndikurimemba ndakabata mapanga ndikamboda kuacheka turuhasha zveshonda yakumbovabaya ndakatobata tu ndikatoti rimoko ndikurimemba kana emusikana ndakatombomudzvunga kumagaro ndichiti imi ndaakukuurayai but ndakazongokwanisa kuzvikontrola ndikati hanorega ndisiyane nazvo ndivasiye vaita izvo zvavari kuita plus akaziye kutanga rega ndingovasiya vanhu vacho vese ndozvavatori plus family yeshe kwamatsika itori against inini because mukoma wacho akambozviita kuti saka ndakabva ndatongoona kuti rega ndisiyane nazvo ende zveshuwa bandasiyana nazvo I didn't kill anyone I didn't even kana kubaya munhu bandasiyana nazvo bandavasiya. Hey, zvongozopowa pakuti unenge wabviswa kunzvimbo yako manga matotama apa Cape Town muchiti ndamutanga live Joburg hamuchaiti 2 weeks kunoku 2 weeks hamuchaiti bruru wenyu makutoona akutonyangira guys kana ndimiwo ini nangu handizivi. Anyway tina pane munhu ari pafoni apa handisi kuziva. Hello caller South African number. Hello caller muri kuninzwa? Alright tinasho uri sei zvako? Aiwa ndimika muri kuita game relulaitina. Saka ndina mukoma wako panapa nhasi. Mukoma wako ndinaye panapa. Mukoma wako ari kuti wakamutamba 10 Nyaya iwewe. Wakamutamba epasi pemeti epasi pemvura. Haana kugutsikana nazvo tinashe. Tisata conclude mukoma wako aripo iwe uripo isu pana atiputsi. If possible taita kuti pamberi apo chinzo nematauriro amuri kuita kuti tiona kuti nyaya yacho ingafambiswa sei kuti at least musete ma-enemies musakuvadzane chero mukasangana chero mukadi anti but for now reka timbonzwa side track of the story zvekutaura namukoma witi ndizvo here kana kuti vari kuwedzerera? Okay. But presence yakadazomuona ina azimfarire andimudenda akabasa asenze akwasakana kutenga lofu rechingwa kana madomasi ndindukuita zvese ndikubhadhara zvese anongoti abhebi zvinozvichanaka bhebi zvinhu zvichanaka ndikati mbotaurira naisa vanhu vandamusana ini naandabo handichakwanisi saka madamuzosaka ndoita sei kanzi ava ndichaona akubata akazopota tichara pawhatsapp ainditi ako bami handikwanise kutaura nemukoma wenyeri adzokere nini handikwanise kugara naye ende mari andinayo ndine mumba ye300 isina mari munizwa abadaro badati kana ne300 still mukoma wangu andikazongosiya ari kuno uchazowedzera adzokere kana vati kumuda that's fine. Kwa mukoma wako ngambomutipo here semukoma wako iwe ngambomutipo here kuti mukoma ndozvitagwa chimoko chenyu chikutaura kuti imimi hamusi kutenga chingwa hamuna kana sendi dzokerai kwamuri kubva because iwe haungazotoriwo saidhi revava watanga kuziva nekuda kwemukoma wako ka usina kumbotipao mukoma wako kuti zviri kufamba sei. Wanga umbomutipawo here mukoma wako? Waunoziva kuti imboko mukoma wako?
TV yatatezanzi apa ndikuona negadzirisa anotengesa TV akakwira basa akaenda kuZimbabwe musikana unhu akaitomusura kuti awiti musikana nezvinhu akatenga TV akatengesa ndiani mukoma wako musikana wake akabuda kubaya akatora TV yabva kuda kwadonogadzirisa ndiapa anotengesa zvando ndeumwe musikana asiri uyu ndeumwewo vakatowanda asi hwani yesavachanzanomupiya ndozvaanoita navadira imbavha mukoma witi kwanzi makatora TV yemunhu munotora zvinhu zvevasikana kana vaenda kubasa vaenda kunotengesa very good mubvunzo wakanaka iwo yachete is like ndisingade kuda kuti ndimitsisa nharo because ezvinezvi muona chii chandakutoona kuti inini pandiri natinache I thought kuti maybe inini naiye zvandakakwanisa kuita izvi ndikakwanisa kumunyara ndikakwanisa kusamukwadza I thought kuti maybe pamwe nyaya yangu yaita sei yapera naye but ezvinezvi ari kutondirakidza muri kuona ezvinezvi one ezvinezvi akandiparadza musha tanga kumberereka ndichimberereka mujoni because of him handiti ndikamusiya ndamuregerera ndikamuti zvapera but muri kuona achete sorry to tell you this nini taurei hazvisina kumira musha uye pandakusangana naye ndakupindura mubvunzo wamaita sei wamandibvunza mubvunzo wamandibvunza inini wamanditaura zvanzi ndakabira vasikana inonzi waari kutaura zvanzi ndakabira vasikana matv mubvunzo yekuti pandakabira vasikana iva matv aigara kupi because as far as I know atanga kupinda South Africa nenyaya yelockdown anga asingazive chinonzi choni kuno nyaya dzaakutaura ndoshuva kuti dziri kuwanikira kupi alright besides tomboti ndakavabira acheche kana ndakavabira taurei ndida kunyenga tomboti alright ndakavabira tomboti ndozviri kutaura ndi tomboti ndo zvakaitika betiio kana zvirizvo zvakaitika zvineike nyaya yatiri kutaura yaezvinoizvi kuti akazotanga kuchinzira mukadzi wangu kuti mudzinge pamba nditange pachivi akabiwa alright kana akabiwa neine nyaya iyi okay alright sekaidzokere kuna tinashe right mukoma wako vari kutaura panapa vari kuti alright nyaya idzi wakapinda mulockdown manje muSouth Africa nyaya idzi unodzizivirepi because wakaudzwa nani because ndini ndaigara muno ende iwewe hawanga usingazivi nyaya dzedzi that means pane vari kufita wrong information alright rikatisiye ipapo tichazodzoka ipapo ngatimboendera mberi nenyaya upedze nenyaya umva zvadii paya musikana pakakudza kuti ndoda kuti munhu adzokere uyu ndine 300 ndakatosviko pandasvika kumba kwamba ndanazo zvangakapfeka zvakaumbuka zvaitosiririsawo ndakatotora kumba kwamudhadhi ndine matishet anotenga ndendisingapfeki ndamutora tishet yeadidas imwe ndakamupona kana mukoma wangu birthday present chipfeko tishet akatozobuda pawhatsapp akakapfeka pafacebook akapfeka yeadidas hazive kana shopu yeadidas ndakamupa tishet okay azoba ipapo musikana baditichi munhu yandakamudzinga but ari kundinyengerera kundifonera ndandikumbira firiji yako ndakuti azokutengesa makota kwenyu wandiomera ndikati ipi papa ndikwanise kupindura pedzera naye musikana akati ndisikomupindura ndikomusiya then the following day bazondifonera kuti ndikumbira kuti tichi uye nekumba kana wakupa chiri basa ndakuti that it's fine ndichava neko ndatopedza ndakana nekumba kwakuya pandatosvika ndasvika mbakakahukwa ndikazi handimirire chinotaxi ndikuya then panatomira but pananosvika witi zvakuzarana ndakamuona pachiro yes ndakamuona but I realized kuti no witi zvandamuona izvi rikatese ndidzokera ndikokasera matitesana nawiti pamusana vanguvatanga zviripo kwewe wakazonyenga sei maiguru vako iwe tinashe mira nditaura sandasvika ndakutaura alright ndakudzoka ndakasangana nemusikana yayo andati witi ari pagedha pandamuona zvana musikana witi ane basa reinini witi handidana naye takuda the 3 days ingati blind date handimufarire handida kuramutana nyaya adzokera atore zvinhu zvake zvaadafambira mafuta zvinokurangamaema mafuta 10 rand but aenda tiri kufura do witi bhabhatira maturi akatora mapanga and it looks like anga negani handizototi angaiwana kupi saka ini ndanda kutyira upenyu hwangu kuti zviri mukoma mukuna gwana vamininonya achitaura sei chimboregai munin'ina wenye apedze chiregai munin'ina wenye apedze endera mberi tinashe ndapedza batoti dasika pasi akatondirova akatanga kubuda pafaceup ofuchimina hangu
hamuiti kuti munhu wakuti anondodzorana naye but ndakatyo ndogona kwatswa akabata chimawiboni handiti padamusiya ndichimuteerera hangu zvaaita akandirova akarova musikana akati orit imimi machindichiita chinhu bemafoni enyu orit ini ndatoziva unhu hwake akatoriti kuti ndisatofana nemi ndipe mari ndiende nemafoni ndipe mafoni enyu zvese musikana akati inini panapa mari handiende kupa kadhi andipe ATM totora mari akaramba iza kuti kambobuda chete apa asina mari yachawana mazvona but aiwa havana kubuda muno mugara pasi ndipe mafoni batora mafoni but anonokai mafoni enyu musikana akanonoka mafoni ake because iye anoshandisa kambudzi aida kutora but kakatadza kutora because kari dhake ane kafoni kadiki ende kubva kwakaita pane munyaya kwakaita kucape town aichengetwa navanonzi prophet jengeta munoziva prophet jengeta so amuchengeta pachechi pavo ndopavakamborume backroom yekuti agare because anga asina kugara because aigara munonzi kusomaset kwaakaba achipa mafoni akatovhurwa kesi kucape town izvezvi akutotsvagwa Alright. Regai tisiye dzimwe idzo. Inini ndikuda hanzvadzi chiwiti musazonyanya kuita kuseka nokuti tiri panyaya iri serious mukuda kuseka. Saka toda kudai so handiti kakomana. Saka iwewe tinashe mpopa wakazokururiswa hembe nemusikana mukatogwa mavhidhiyo. Babepe abatora mafoni abadura machati. Saka chakamurwadza manje witi ndechekuti aidiswa nemusikana nehama kutidze musikana achiti iwe musoro uno ndomurume wetinogara naye asingasendi. Murume kuti akanzotengera madomasi kuti ainonogerwa chero kana akaperedzana akapuwa mari nemukadzi akasina kana senda akanotengerwa jini t-shirt nemusikana zvikanzi natete wacho munhu enge apo handisitomuona ipapo saka iye akazorwadza nemachatsi aiona between inini nemusikana kuti inini sena asingamudzi achidhiswa nemusikana nzawe munhu handisi kumuda chichichichi saka ndozvinhu zvakazonyanya murwadza izvozvo akati kune shuwa bhosi ndadada kugara newe chichichi akatanga kutaura mastatus ake but I don't care nemastatus ake hamene zvanga kutauro achichema because anogona kupretenda because impava anoziva zvaanoita pakupretenda anotyisa Alright. Tinashe namukoma witi inini masaidi enyu sari tunda manzwa. Tinashe nembebi mchikudana naire. Achamubvira chambodana nesi. Kokisi yamaita iyi pamakabatwa namukoma wako yanga iri. Kisi ipi. Warai izvai pandatipoenda mwenzi yanataura. Pandati ndakavhura dhoo. Ndichingovhura dhoo akasonipushira mukati. Saka ndandakisa munhu nguva iyo right. If kana hanzi ndakakisa munhu. Dzadziri kumanguva idzi Tinashe? Around 7 manheru. Osaka iwe wangoshanyira kunoona maiguru. Ko machatsi aya mama kutonyengana apa pamachatsi apa machatsi ekuti munhu ngainde ndikuda kuita sleep over chichi unoita sleep over munhu asikadani naye here Tina. Kana munhu anohayo haakana. Mwana munhu atoita nyaya uyu. Because mimi dai chinzera ndinini munhu dai anga riri bhebhi rangu. Dai riri bhebhi rangu ini ndaibomudza chokwadi kuti bhebhi rangu. Because iye akasonipushira munhu baita hapana kana atokopera ndagara munhu. Akasonipushira bata mandova. Alright. Okay. Saka mirai mukoma witi ndokumbura wangu kutaura chokwadi Tinashe uri hanzvadzi yangu. Mukoma witi uri hanzvadzi yangu. Handitika mese muri hanzvadzi dzangu. Makadai handiti. Isusu hedu tiri vanhu vakuru tikazoda kuzotsvaga makore ako pamwe Tinashe unogona kuita zera remwana chaivo chairo. Handitika platform ino yauya haisi platform yekuti kushoropodzei. Handitika tasarema mumaplatform. Haisi platform yekuti kusekei. Haisi platform yekuti kutarisirei pasi. Handiti these things they do happen muupenyu zvinoitika. Handitika and there is now a lesson to learn. Handitika pane zvakaitika izvi. Handiti maona. But do you want me guys ndoda kuudzai chokwadi mese hanzvadzi dzangu mese muri two. I want to be honest and handina wandoziva pakati penyu. Handina ndakuzivirai pano paFacebook mese. Ndoda kuve honest. Handika and whether you are going to take it or not ndoda ngokuudzai mistakes enyu mose muri two tositopfuurira mberi. Handika Tinashe chekutanga chawakaita you were wrong 100%. One pakuti mukoma wako ndiye auya despite kuti unoziva background yake kana kuti zvimwe zvaunoziva handika but pane musikana uyu panyaya yemusikana ndiye atoda kutaurai handikaona mukoma wako ndiye waiziva ndiye akusanganisa nemusikana uyu musikana uyu wotanga kutaura nezvawiti kwauri iwewe hakuzivi maintroducwa nawiti akutanga kutokudza kuti bharanzo handimudi ndodi haana kudza witi wacho akutotetic newe iwe ndobva wamuentertaina musikana uyu pane kuti unoudza mukoma wako kuti mukoma inini kana ndida kundirowa ndoda kudi but this is the truth musikana wenyu honai machatsi aya
Ndo inonzi brotherhood iyoyo Tinashe. Ndo inonzi brotherhood iyoyo, you protect your own brother. Andiona mukoma pane nyaya iri kuitika panapa kumba kwairi chimoko muri right here. Andiona kana dai wakati waitidza kana kunyetsomudza waigona kutuma kana mukoma wako same ari kunzi akaenda kunodi kunomona kuti mukoma pane zviri kuitika because zvinogona kuti it can happen to your own brother same uyu angachitaurwa. Andiona uchanyarara here kana maiguru ukazobata foni yamaiguru wako iwo mukadzi wauri kugara uko woona maiguru wako ari kunyaya mukoma wako neumwe murume kuti balance ndoda kutoribvisa panda kude unonyarara here kuvaudza unovaudza handiti ndo zvaifanwa kuita panani pana Witi waifanwa kungomubatsira kuti Witi nyaya yakamira yakadai ndo zvikuita chimoko Witi outside out oita sei handika kana aizoinda kana dai maizisara yenyu kana let's say mami ne crash towards one another nitsikana uyu zvaizoitika azvo zvaizoitika zvisisineichi Witi angadi anenge adzokera Cape Town but apa he felt betrayed pakuti one iwewo hauna kumudza chokwadi chokuti chimoko chako zvachiri kuita antiwaona azvina basa danzi they are blood brothers avasi blood brothers but nyaya iripo ndeyekuti they are friends kutosvika mujobheko akaita uyu Witi asvika mujobheko akatanga kutsvaga Tinashe first panga pakubhenda zvinhu handika vakavanozivana kubva way back anti mazviona so he felt betrayed kuti wakamubetreya handika two wamuona mujura womuya akamira mujura wachivandira handika and you went ahead ukanopinda mukati member mawakazonosvikawo munobviswa hembe umu handiona pawakaona Witiwe wachaziva kuti panapa zvinhu zvinomira mushe pawakaona Witiwo akadhiwa kamudisrespecta chero dai musikana yangati kudii kana kuti kudii handiona ndoda kuudza munin'ina wangu chira takadai sovakadzi tiri vana Delilah unomuziva Delilah wemubhaibheri Tinashe unomuziva tiri vana Delilah ukabva wakontinya kuinda mumba umu handiona obviously uyu Witi uyu mufungwa dzake kana kuti vision make zvinhu izvi nezvangachiitika zviya zvanga kutitwa munhu achangopinda mujobheka akabva tokuona imakarara even mwamusina kurara kana kudanana akatozvidza mufungwa make kuti okay saka shamwari yangu munin'ina wangu ari kudanana nechimoko changu saka vari kutozviita zvinhu izvi mufungwa make makamhanya zvinhu zvakawanda panguva iyo ndosauchonana achizouraya vanhu ozoregreta later handiwaona so ipapo wakakanganisa iwewe munin'ina right toenda hanzvadzi toenda kuna mukoma Witi the mistake yamakaita imimi ndeyekudai pamakaona Tinashe apinda mumba mukanosvika mukanovhura door handika aino kuti mami ine shungu manga mine hasha nyaya yekuzonosvika muimo unokurisa vanhu hembe motora selfi munoziva kuti imhosva pachayo imhosva yamakaita iyo yamaifanwa dei makaripoterwa nga dei makasungwa handimona because maita kunge munoiti chi manga makabata vanhu vetransom mamakabata mapanga saka chero dei makatoti kwirana izvi zvindakatarisa vaitozviita because mamuri kunzi mune mawipo namamakabata handimaona you shouldn't have done that chero kuvarova you shouldn't have done that ngade henyu makadi aino kuti zviri izi tichitaura kati kana kuti situation zvinogona kunetsa handimaona my emotions anenge ari high ngade maybe mangotsvaga a better way of kuti maybe mobude henyu modii munhu mutaura nemininawe kana kudii because zvamakazoita dei makati imimi right mapedza kuvakururisa masara maonekwa makabata mawiponi mobuda hamuna zvamavaita handiti mainda kwoitawo tsotsi ranga riri mukona ranga richikuona muchiita zvose izvi rotora advantage yenyu kuti maonekwa muchibuda mumbamo hamuna zvamavaita hamuna kudii ropinda robaya Tinashe nebanga oonekwa kafa ainzi auraya ndiani vanhu hapana munhu aizobhilivha kuti makabuda kwaitozonzi ndimakauraya saka ipapo makaita mistake mese handitika but Tinashe I hope iko zvino izvi iwewe wakunyazonzwisa kuti pana mukoma wako Tinashe network yadzoka pana mukoma wako Tinashe you made a mistake and mukoma wako ari kuti iye isati chatisiri kuda majeka ndezve zvabuda mumuromo maWiti Witi ati pachasangana pese pachakuvara munhu inini I'm trying to avoid that simwese hanzvadzi dzangu makakanganisa Tinashe unobvuma here kuti papo pakanganisa Tinashe hanzvadzi taura yeni murikuona chete ndokatete inini muri kurememba ndichitanga kutaura nemi kana imimi matovhunduka muchidzwa pani totaura ndichitaura kuti Tinashe ndindakamukurura hembe matovhunduka because munhu wese ari kufungidzira kuti Tinashe akawanikwa akarara nemukadzi waChinyeni dani imini dana ndiri mukawati kuna Tinashe kana dana ndiri blood ya Tinashe indika dai ndina love kuna Tinashe dai izvi ndapinda pamhepo ndichitaura kuti Tinashe ndakamuona akapisa mukadzi wangu purukwa vachikwirana and apaizvira everyone ari kubhilivha kuti ndo zvakaitika tiri mavidhio tiri nekwatora kwandakaita tinopfeka handimunzwa tete ndakutaurira ichokwadi inini kuti Tinashe ndo zvaakandiita muri kuzwa ndakuudzai tete ndakuudzai ichokwadi nditi Tinashe ndakamubvisa hembe Tinashe ndakamuwana chazvaarikuita Tinashe ndakasvika ndikasvika dhoo 35 minutes anga ari mumba ndikapusha dhoo Tinashe ari mumba but nhasi Tinashe zvinezvi ari kuwedzera kuti
Aiwa, angadzi witi inzwai. Aiwa, angadzi witi inzwai. Tinashe, for now, let's say we forgive him for that kind of anyepa. You know why? Because Tinashe aona maybe achiparedzwa pa Facebook. Animaona. Saka uya achiti vari kundiparidza inda kuda kunodiwo kunovanyadzisawo. Saka munozati panguva dzakafanana neidzi dzikaidzi. Business parutiona kuti Tinashe achinje plus Tinashe akatoita zvinhu izvi achidaka. Mukona tishiti ari kuti yakushambadza zvinhu izvi kuti hanzi enda akamupa hembe ndaona kuti ari kutambura. I told you kuti 17 December it was my birthday. Murunzwa. Akatonditaura zvakandakoma ndine t-shirt yandakutengera for your birthday musi wa 17 December. Akandigira t-shirt yaari kutaura kuti hanzi ndakamupa hembe yakanzi Adidas. Ndaona kuti ari kutambura haachanacho. Handisi kuramba kuti inini akandipa t-shirt but akandipa as a present yemusi wa 17. T-shirt ndakapfeka ndakatengerwa nemusana as a present yemusi wa 17 December. Ndakatengerwa which is ndakapiwa chuma t-shirt Tinashe yake nemusana wake but nhasi ari kushambadza pamhepo izvinezvi kuti ndakamupa ndaona kuti ari kutambura. Tinashe uneshuva iwewe. Tinashe ndiri kutaura zvipere musheti. Aiwa, alright, mirai hanzvadzi witi. Ndio patiri kuda kutiza mugadzai papa, alright. Paitika ndichererewo ndikutaurawo on behalf of Tinashe hanzvadzi witi. Ndakamirira kusaidi kwa Tinashe panguva inoi. Tongoti Tinashewo nyaya yekuti zviri kuparidza Facebook yese. Pamwe angoti organic ndinowachisawo. Haana kuzati maybe mjaya pana mutaura chokwadi. Handimaona. Mataurawo chokwadi chenye mfudze chwa dai mama ngoda kungoti ndakavabata vakavata. Ndikadidi maigona ngozvidaro but hamuna udaro. Mataura kuti aiwa, havana chavanga vachitaura ndini ndakati vakurisa hembe. For that chokwadi tinokutendai for setting the record straight. Kune vanhu vese vanga vachiti mukadzi akabatwa Tinashe akabatwa akavata nemunhu. Haana kubata nemunhu Tinashe. Vakabatwa vari mumba. Vakakururiswa hembe nehanzvadzi. Thank you for setting the record straight kuti vanhu vazive. Nokuti nyaya yatekeshera call over. At least vanhu vachatora futi machokwadi voti takanzwa nyaya iyi vanhu vachitaura chokwadi vanhu havana kubatwa asi zvakafamba so. Tinashe iwo hanzvadzi ndati uri kubvuma here pandiri kuudza ini sasika kuti wakakanganisawo ipapo. Ipapo ndiri kubvuma kuti taura hako. Papoint ari kundiblame kuti hanzi ndakataka achitambura. Haana kuti inini handina kana underwear. So munhu asina kana underwear akakwanisa kumupa t-shirt inoita 500 rands here. Aiwa, ndozvandiri kutaura kuti manga muchiwachisana handiti. Mamuchida kuwachisana mose muri 2. Mamuchida kuwachisana. Toti iyoyo stage yekuwachisana yafuura. Handika ngatiite zvinhu zviri 4 and taura hako. Taura. Apa pane reputation yangu ka. Relatives zangu handiti. Amai vangu, family yangu yeso right. Musikana wangu anofila siri achizwa zvinhu zvakadai. Achiona zvinhu zvakadai zvichitenderera. Tinashe ndozvandiri kuti. Tinashe ndozvandiri kuti ka mese manga muchiwachisana apa. But we want to put this to an end. Do you know the only way yamunokwanisa kukonga nayo the devil ndeyekuita sei? Kukunda ifoni yenyu mupane muri kudza muridzo here mukoma witi? Mukoma witi? Oh, okay. Alright, kwete vanhu vakuridza muridzo ndati kuda ndimi. Saka nyaya iri kuitika ndeyekudai so. Ma, ndiri kunzwa ndiri kuti inini handitika mese muri 2 vamuchida kuwachisana handiti. Mauya pano nyaya yekuti mapicture ningikiri mazotendera mazodika vanhu vari pano the same people vari pano avaka ndio vachadzokera bheki inotaura kuti nyaya itakazoinzwa. Saka pasina nyaya yapo batira zvakanaka ukajoinawo mukoma wako aripo yokuripo nokuti hakusisina nyaya yako masitituko matosita the record straight pane zvanga zvichidi zvichitaurwa nevanhu kunzoko. Zvandogara taura Facebook inogona kumhanya nenyaya dzekunyepa pasina chokwadi chinenge chisikanawo ipapo nevanhu ndo zvanga zvatopodza zvaitika. But now that you are both here anditika ende uyu mukoma wako uyu makazivana kure and the only way amunokwanisa kuti zvinhu zvese zvipfuure musavhurire Satani mukanaka munoziva kuti Tinashe you know hausi mwana mudiki handika is not for you kuti muitambe muchitamba back and forth muchiatakana muchidididi zvamuri kuita zvekupromisana kuurayana nekuita sei handiona. You just do the right thing to your brother handika. And you know the right thing kuti chi kana uchida handisi kumanikidza but you know what the right thing to do to your brother kuti chi because truly speaking chodai ndirinyika you really offended your brother. Tingoda kuti zvipere zvakanaka kana uchinzi muchazosangana handika murege kuurayana kana kurovana mungoti ndeipi mukoma you know kuti it's gonna be hard but it's possible. Alright, pedza hako Tinashe. Bluetooth
zvawasina kuya nazvo zvasina kutenga wafambira mafuta wakatorerwa foni iwewe mese nemusikana akatora musikana akatituma foni akatora foni yangu ko mari yakatorwa kunani nespika mari akatorwa mukana mari atorwa 1000 rand ari mukuzatedza ari kuramba chiwedzera ari mukuzatedza ari kuramba chiwedzera nditi tetedzi ndakukata foni tinashe ndakukutaura mashoko epedzera andiri kukubata nezvinhu rakukuuraya end of story baba itete maita basa akumukuvadza imbomirai hanzvadzi chimbomirai mafoni yacho no I'm not going to aiwa atinotichikwantaura chinhu chikwatakugadisira pandatonoti ari kuramba chiwedzera ese zvaakutaura ari kuramba chiwedzera pamusoro nditi atarowa akaita zvaakaita ini ndaedza kuda kumucheneta kutaura chokwadi no zvikufundirwa nevanhu akabvisa mukadzi wangu ndataura chokwadi tiese zvaari kuramba chiwedzera tinashe anzoni kunyepa uri kuramba chiwedzera faya akatinashe akunyemba tete akaba ane nebluetooth speaker inoita 2.5 yaakatora jbl yaraba nemari akatiza mukorati tete hatida kuti tidanyotukana nemukomana hatati patasangana patazvaitika chichi ine mitete iri mutemo ndoziva mutemo ndakurongererwa mutemo inonzi kidnapping and hijacking yakadiita akakidnapa akati batisa maweapons there's no way ndakwasa murwisa akaita zvaanoda neni akandipublisha so I opened the case izvo zvitaura kunoku ndiye munhu atiri kutsvaga handiti mota yekuti hanzi yakasvika chimutsvaga ibva nepolisi hamina mota kuti kana pamwe azive zvakaita mota yepolisi handiti ndo mota iri kumutsvaga we are looking for him and handina chandotya kwaari uyaya munhu wekuti akanditangira chete noti kuti hanzi ndinomutya manje tinashe ndaenda zama kuti zvisaitike zvehondo because unourayiwa sha mujobek ndaenda zama kuti zvisaitike zvinhu zvakadai so but iwe uri kuomesa musoro tete naendi kuquarantine even now they send you my passport yangu yaexpire and ndataura kuno South Africa nazi I've been all over ndagara nyika dzinotyisa unaona Namibia kwese nyika dzinotyisa ndataura kuya kuno kuna ndataura kuya kuno ndichiri kusekondari but Namibia haityisika Namibia haityisika sezvinoita South Africa mumanzvadzi yangu isusu totoda kukuudza isakurira muno South Africa is dangerous. Do you know kuti somebody gets killed for 50 rand yekuti atenge nyaupi only 50 rand unoifira no tete handikuramba is what tiri mamunogara Namibia is the same those are ndinotorera munhu 10 rand but haisinya iri ndakotaura zvangu kuti handisi kumutya ngakakondo kumutya ende ndinomutsvaga kana fungwa kuti iye akapenga ngaakondudza pari zvizvi tisangane man to man alright tinashe ramba wakabata kudaro timbonzwawo vamwe vedu vamwe vako madiaris panapa kuti vanoti kudi hello caller plus 84 hello mradeni ndiri right muri sei ndiri right ini ndachitaura pamusaka patinashe nyaya yake ndeyekunyepa because kana vari kuti mukomana nemunin'ina vanobva kumusha kumwe chete wai ari kubva amuwachisa kudaro kubva atomira kumira plus paari kuti akaba mari 1000 nikamusikana hanti ari kuti musikana akati ndasarwa ne300 chete handina mari aende ko 1000 yakazobva kupi oyo mubvunzo tinashe inzwai musikana kana ati ane 300 not kuti musikana ari kubudisa mari yake yese mubhengi kuti ape munhu aenda I can only give him 300 no extra money yangu not kuti ndikubva namba mari yangu yese yandinayo okay wanzwisisa wanzwisisa ka ayongopo futi munhu chaiyeka muchibva kumusha kumwe chete chaizokupa kuti witi abuda iwo kusara uchipinda mumba memusikana you deserve kurohwa tinashe kana nenda gumbuka audaro audaro tinashe waifanira kutomirana mukoma wako hona bhebhi riri kudari iwo kutomuchera kumashure kunyange iwe ndiwakatosvibisa musikana moyo paakazofuma akatsamwa ukamuudza background zvese zvekumusha kwawo haiite wati kutore muoko tinashe deserve kurohwa pindura tinzwa tinashe sisakwarutaura newapo hanzi unoti deserve urohwa chaiko ya munogona kutaura nemuchiti
ichidaro ndinodeserva kuropa but ininiwo ndakatora masaidi ese because uyu musikana ndakazorealiza kuti musikana uyu hama dzake dzinogara online mangu. That's why ndakazotora masaidi ese ndikamaisa plus uyu mukoma ndomuzati ane history yekubira vanhu of which zvinhu zvacho zvinodzoka kwandiri. Musikana aiziva pandogara dai akabirwa aizodzoka kwandiri zvozondiomera futi. Panamboti dai akabirwa ndiwe wakatongogara vanga watongokanya sha nyaya dzewaira dzipingirwe iwe waifanira kumira nehama yako uyu dai akazoita chihure chake ega arikuzvibatira iwe ndiwangotori pamberi kuda kuti awachiswe zvino manje paachakuwana urayiwa baiwa ndizvozvo you deserve that unenge mukadzi sei vakadzi ndoonetirana shanje noti varume ndokuchakaonekwa nenyika yese akaita akakufumura bhozi wakaratidza kuva muroyi asi munhu anofamba nechifero chete but zvawakaita kuti munhu aona bhebhi rake zvinongo asina kuona zvazvizvo zvepaonline but vakawirirana chakuidzana ndege kuzodii iwe ndiwakatoudza musikana moro zvakawandisa of course nyangeda nandirini ndaudzwa ndinototsamwa ndaudzwa komana kwemupavhano kuzodaranidza ari zvekumusha kwavo ongoine nazvo pane vanhu vanodanana vanga vachashanda hanti vanga vatoda kuvhura kantini yavo zvazichaita ka ivo ndivamboko ndiwakapindira nyaya dzewanhu ndapenhangu but we are wrong. All right, thank you caller. Tinashe line ndiraurika ndida kufonera neimwe number iwewe because handisi private number yangu handisi kuda kuti izikanwe nevanhu saka iwewe ndichakufonera nayo handitika ndouya ipapo pawhatsapp ndiri kufonera pawhatsapp nende kudropa iyi public number vanhu vari kuda kufona vakawanda vari kufona pafoni yauri ndo number yavanayo yekufona iwoteererawo madzisisi ako nemadzanzvadzira dzako dzichitaura iwewe tiri family yako pano kana wazoona zvatiri kutaura zvauri kuudzwa noti ndataura pangu wapanzwa uyo ukola uyawo siyanzvadzi yako iyi yataura pake wainzwa rikatinzwawo vamwe handika iwe uzodecida wega kuti wave wega kuti wodini isusu ti we are there kana wazoti aiwaraiti ndadecida kuti waraiti ndakakanganisa ndakubvuma iko zvino ngatitipowo zvimpuwai zvinhu zvangu kana zveshuwa zvakatogwa kusiri zvokuti makodzerera mafigures kana kuti chii handiona then we can try to go back kuna mukoma witi vaya tonokumbira kuti aiwa mukoma witi paane progress handisa ndakufonda nemwe nhamba pawhatsapp so that apa vanhu vafone pane iyi alright tinachindamisa apo vari kuda kufona makolas aichifona yenyu chifona line ravhurika right kola hello ndiri raiti muri sei kola ndiripo zvangu ndini ndiri kutaura ndiri vamai vemusikana muri vamai vemusikana hongu mama pakanaka mama tinogamuchirai makadi yenyu ndiripo zvangu pekutanga mama mukomana uyu handimuzivi handizira chiso chake chaicho handichizivi upenyu hwangu hasati ndambomuona ndarwadziwa mana mukomana upi wacho upi vede vanhu imbomirai kufona kana pane mumwe munhu ari palaini muri kuti muri kuvhara ningiri hold on mama hold on yaimutsvaga ndini nezvo ndaimutsvaga ndikutomutresa kwese kwaari ndikutoenda ndichimutsvaga pandakasvika nezviro zvanzaenda kucape town haasi mbori mucape town ari around muchuruno ndikutozviziva mama ndichamubata paanobatirwa pacho mama handizivi pachaita sei iye wituyu ndikutozviziva nganditeerere inini mukomana handikuzive iwe haundizive handambojera masika yako I don't even know you but zvawakaita pamwana wangu tichasangana as long as uri muno mujoni mwana wangu inini hapana kona randisingazive ndine about 40 years ndiri muno tichasangana nai mama kwa mutiudzi here kwai chiko chakaitika nai mama ndizvo here zvanga zvitaurwa panapa kana kuti hazvisirizvo chii chakambonyatsoitika ndogara kwangu mwana wangu anga tigara kwaaigara ndakarisi pane munhu akasvika zvanzi hei mwana wenyu abaiwa nebanga chirudzii ndikatsvaga transport ndikaenda kumba kwaigara mwana wangu ndikaona mwana wangu akarara mumba musina kupiwa mukomana uyu akatora makii akatora mafoni emwana wangu 2 nespika
ne1,000 rands. Ndakarara ipapo muchochoreyo mvura yakanazvo kunazvo imama. Zvafamba sei mwana ndobva ndichitaura mama zvafamba so mukomana iyo une nguva yakadishidana naye zvanzi handina kana mwedzi. Ndine 3 days. Ko zvino zvafamba sei? Mukomana uyu zvakazodiscover kuti mukomana uyu paakauya kwanza aibva kuCape Town. Aibva kuCape Town angasina pekugara aida kukohibhita. Inini mwana wangu handimubvumire kukohibhita agarire mukomana haana kuroorwa. Saka zvakazofamba sei ipapo mama inini handisitombozviziva. Ndatozoona marimwe zuro vanhu vakutondifonera left right and center. Mama ndakarwadziwa zvokuti ndakamutsvaga kwese. Asi trail yake ndinayo mama. Trail yake ndinayo mukomana yeye. Ende ndichamubata. Regai timudzose apa munyeso, regai timudzose mumuudze azive kana achidzisa zvinhu atise zvinhu zvemunhu. Nokuti I don't like kwaya kuenda Nyaya iyi. Mukona kuti vana mama havatauri but nhasi vana mai vari kuzvimiririra vari kutaura kuti hapa zviperi mushe. Handimaona. Saka let's open up pika. Mama. Very soon. Kumubata. Unudze inini angari mwana wenyu maifila sei. Maizvita sei. Iwe mukomana iwe. Beware. And very soon, pacho pawo andapana proud whatever who is ari kuchengeta ipapo. Nekuti unobva pamukadzi uchienda pane mumwe mukadzi hauna pekugara hauri senze uri mbavha. I've got all your information. Ndozviziva kuti hold on. Angadzi witi ndakufonerai tina mai vemusikana panapa. Vamuri kuti mati makatsvagwa nemotikari nezuro vari kuti ndivo vaikutsvagai. Saka mama muiti ave pano. Chimunga mubvunze izvi zvamuri kuda kubvunza mubvunzo yenyu. Hello mama. Ndati witi ave pano apa munga mubvunze yenyu mubvunzo kana muda mubvunza ari pano iko zvinhu zvitamudzose. Okay. Witi handisi kumbokuvhunza ndikutokutaurira kuti yawadena ye mwanangu. Anofanira kuti utoimirira ende haiperi pemushe pachadeuka ropa ende handidi kuti ufe ndiri kuda uri pawheelchair uri kundinzwa kufa chaiko handidi kuti ufe ndoda kuti uzotaura vanhu vese kuti ei pandakambofamba ndakafamba zvakanaka ndakatsika pasi pasingatsikiwe. Ndofunga uri kundinzwa. Angadzi witi muri kunzwa? Hanzi patinosangana mutambo wacho hauna kumira mushe. Pachakuvara munhu pachadeuka ropa. Because hanzi ndindai kutsvaga because zvakaitira mwana wangu vari kuconfirm vari kutaurawo nyaya yemafoni 2 ne1000 kwai wakamubaya mwana nebanga. Muwana mutambo waakunakidza manje. Inini ndaichofunga kudzoka kumashure panyaya iyi but zvaakunakidza pakuti vekumukadzi vese vakuda nezvangu iye murume futi ndakupedzeranawo nezvake saka ambuya zvamuri kunzwa chiteerera mudzeni patiri kusangana mukomina nditaura ndiri mataura ndakanyarara mukomina nditaure handisi mataura ndakanyarara here mukomina nditaure handisi mataura ndakanyarara handisi mataura ndakanyarara here inini hainditaurawo inini hazvina zvazvinobatira kuti inini muri kutaura indichitaura imi mataura ndakanyarara saka miraiwo nditaure mukada kuita unhu unenge hwomwana wenyuka hazvina zvazvinobatira taura kuti muda wemukadzi wani unozivaani kuda wemukadzi wacho wakaroora kunani whom do you know kuti wakati ndiri mukwasha ndakaroora kuna nhingi ndoziva nhingi nanhingi ndiyena unoziva akazokupa marights kuti wewe chimoko chiripo ndikuzwa chimoko chichitaura kumasure chimoko chiripo chinotaura kumasure yesikani musikana hatinazve mubvunzo uri kubva una mbuya wako uyu witi mubvunzo wako uri kubva kuna mbuya wako uyu hanzi unoti mukadzi wakaroora kunani unozivani handina zvandanzwa bhozi vari kutaura ini ndichitaura hanzi iwo unoti mukadzi wakaroora kunani unozivani iwe kumba kwedu wakaroora kupi very good
tete mubva mavabvunza movataurira kuti witi pandataura naye hapana paambobvira ataura kuti mukadzi wangu ndakutaurirai kuti yanga iri girlfriend yangu tanga tawirirana kuti taakutanga something tese saka ngavataite mashoko mukanwa mangu handambobvira ndakataura kuti mukadzi wangu yanga yagirlfriend yangu because tandaakugara pamwe chete as a husband and wife but handambobvira ndataura muromo kuti anga ari mukadzi wangu. Mama wachinzwa kamama handina kuzvinzwa mindirekera kukatakata ndichimunzwa hanzi izvo hanzi ndatini nanga ari musikana wangu tanga takutoronga kuti takuita plani tese musha tese saka musanditi ndati mukadzi kuti anamboti mukadzi wangu ndati anga ari musikana wangu ndozvaakadzidziswa here kumusha kwake kuti anotanga musha nemwana wemunhu asingazivi hama dzemunhu tanga kugara mumba memusikana 3 days vabereki vemusikana vasingazvizive ndozvinoitwa here kumusha kwake izvozvo. witi mama ari kubvunza apa hanzi kumusha kwai ndo zvamunoita here kuti munotanga kugara nemusikana vabereki vemusikana asingazvizivi? Ko kana inini ndainzi nemusikana wacho handisi kuda kuti zvinezviona nevabereki vangu chiuta kana time yakwana ndaimumanikidza kuti handinoona vabereki vacho handiti musikana ndiye aindimisa chinditaura kuti I even told her kuti ngatonetete vako titaure navo akandirambira so what was I supposed to do ndosaka ndakaudza kanyoka yandakaudza mumba yakasvika ikada kubvisa zvayo guruku. ari kuti chine mama hanzi inini ndaigoita sei nokuti musikana kana akanga ati kwanzi zvo handisati ndave redu ndikutadze kuhama dzako saka ndaigozoya kwamuri sei iye anga asina ndakamuti handitotadza kuti kundinoona vabereki vatete vako akaramba akati notinawo saka ndaizosvika kwamuri sei? hanzi mune makore mangani muchidanana? I think ndofunga tinofanira kunge tantane 2 years but kuzonyatsotanga kuonana takazonyatsotanga kuonana ezvinezvi palockdown apa patati ngatitanga kuita zvinhu but pesa we just use to phone and communicate. Hello hanzi 2 years. naiwe mwana iwe God will judge you unoziva I curse you iwe I curse you and uchatambura ijoni muno mujoni uchatambura unonyepa unoba unoabusa mapurisa ari kukuda inini negenga rangu ndiri kukuda ameno acha ukabatwa nemapurisa une laki unoenda mujeri and uchaenda mujeri for a long time iabuse isingabvumidzwe kunomu yawakaita iyoyo ukabatwa neni uri kugara muwheelchair handini kuti ufe unoti ugare muwheelchair. Right. Mukoma witi I think apa pamoto muri kuzoona vana venyu vakutaura apa vari kuti mukabatwa nemapurisa munenge maita lucky because muchaenda henyu kunogara kujeri asi mukabatwa neni negenga rangu pakaipa nekuti wheelchair straight saka modosunga bhutsi mokwinya dzosimba nokuti hapasina kumira mushi tatati kuda pamwe inogadzirisika pati mama mirai ataure handiti manzwa ndati ndiregai ndikubate muromo mukona kwavakuda kuenda uku kwekuzanzi ndakudambura musoro chete nini ndiri mhondi sori ndakuudza izvi ndinopedzera masanda akafanana nenyaya mirai mukoma witi hatisi kuvanzi vafunzwa zvakanaka fona mama yanga ichita noisi tichitidzokorodza matini muri mhondi right ndati ndakutaura chimwe chinhu chavasiri kuziviva manje inini ndiri mhondi ndinovapedzera vanhava yavari kutaura kuti vavakuda zvekudamburana musoro ikai ndokubasa kwangu manje when it comes to nyaya dzekusinyika ndinotozvigona ende ndokubasa kwangu saka kuti zvisanetseka zvinezvi ndandaa kucape town ndaiwo kana ivo vari kuda nezvangu because ini handitye fight ndakakura ndichirwa ende ndikakura ndiri mukurwa zvakafanana nevanhu vese vari kuzvita varikuda kutaura zvinhu zvavanodaira vachitaura zvisina basa retseka aiwa ngavangotaura kwavari kuda kusangana neni tosangana directly kwete zvekusera tinzi yakazouya akabata pucha akandipushira mumba zvemafanisi inini kana vari kungoda nezvanguka ngavangotaura kuti witi ngatisangane kwakati tipedzerani handivatya handiziri ndakatumwa mwana wako kuti aite chihure handiziri ndakatumwa kuti vaite zvinhu zvese zvavari kuti zvakafanana naiye nyaya dzekumba kwavo dzandaitaurwa naiye musikana wacho achitaura kuti hanzi amai vacho havasi kuda kuchiroora iuye kumba kwavo because hameno nyaya dzekumba kwavo nanababa vavo kana chiri chihure chekumba kwavo chavajaira chekuti varikuda kudya roora yemwana vachitatidza kuti hama dzekumurume dzidye mari mwana wacho ndiye aindudza zvakutongorauza kuti vese mahura ndozvavatore ivo amai vacho zvese nemwana mabhichi evanhu ngavauye ndiripo
Right, amai. Hello. Phone yenyu kuti anizi kumasura anizoti chichiri kuitika. Right mama. These threats are getting out of hand. Mama imimi ndimi munhu mukuru panapa. Ndakukumbirawo kuti tihendle nyaya idzi vanhu vakuru. Anditi mama kukumbira handisi kukudzai zvokuita but kuzvininipisawo pamberi peita kutokuonai padiaries kuziva kuti muri mumwe wedu munotofolowa diaries. Takukumbirawo nekuzvininipisa. How best can you solve nyaya iyi kuti ifambe zvakanaka, because I don't like kwakwenda nyaya iyi. We take this lightly but imimi South Africa taigarisa nguva yakareba tose imi neni tinoziva what can happen. So is there a way yekuti pangaitika here something kuti tigone kutaura nyaya yacho ingopera pasaita zvisi zviri kuitika izvi? Izvozvo zvichainedzwa sei? Iye kana ari munhu achizoona kuti ari wrong ngauye pasi. Nokuti iye nokuti I think ndadzora volume ine kuti fault noise akutotaura kuti alright game racho ngarichitsvuka ropa imi michindudzai pamuda kuti ndisangane nemi ndouya ipapo tochingopedza game racho. Saka inini I don't like this now zvakuitika izvi. Kana ari kuuya ngachiuya pasina mashoko ekuthreatana naechii then mogara pasi motaura. Handitika imi muchitaura kuti alright kana mune zvichemo zvenyu samai ini chichemo changu chakamira chakadai handitika momuudza motaurana zvakanaka because kwayakuenda uku kamama hazvinakidza ndizoziva kuti anokuvara ndiani but it's not okay kwazvakuenda. I know mama, I know kuti you are in pain like manuda achitendera and what so forth. I know. Wait. Pamuri kuti muri kumuda pano pacho ndepapi pamuri kumuda? Muri kumuda kupi? Kupi? Anoya kupi? Kana achida kukumbira regerero, kana achizvishora, kana achida kuita hambo, anofanira kukumbira regerero. Anouya kupi manje nokuti apa inini I wouldn't even advising kuti auye nekuti mose makutotanga kuteretana na so we don't know zvinozoitika kana masangana ikoko antimaona. Kana ari kuda kukumbira regerero kwamuri nefamily saka mosangana futi police station? Yes, kana chika protection. Kana anogona kuenda mapurisa, iye anonotora mapurisa uya nawo. Kana chida protection. And the 42 azive kuti zvinhu zvavaisa izvi achazviraiza sei kuti inini nditi cool down unge ndisaona mafotozi iwayo achiforwardwa ndisaone ndichaona mafotozi iwayo ngaamati retrieve the way aposta kateni ngaaretrieve and kana achida ruregerero ngaaende anotsvaga protection kumapurisa auye nemapurisa auye neavo vanhu vachamushilda. Hey, witi uri kunzwa akawana mama wako avo? Hanzi izvo kana uchida kushowa remorse uchishowa remorse chako kuti wakanganisa zvawakaita because ndikurwadziwa and of which samai is understandable pamberi pemwana wangu pose pari kuonekwa nenyika yese anditika nekuda kuzvinhu zvawakaita. If you are really showing remorse kuti wakanganisa ipapo anditika uya ukumbira regerero asi ndikabvunza ini kuti anouya kuzokumbira kupi nokuti mathreats amatopanana kudhara achanakidza ndifunga kuti mungasangana zvikanzi no unokwanisa kuuya nepolisi handika then wotaura tionana but the other thing imwe condition yatinozoda kubva kwauri ndeyekuti you erase everything zviri pasocial media zvawakaposta nemwana wedu akashama because handidi kuti ndichingodai sinobva ndasangana nazvo nokuti ndozvinhu zviri kundirwadza saka ndizivi manje papa kuti pofambiswa sei yepasocial media but mama yepasocial media right now as it is handidi kunyeperai mama it can't be undone. The damage has already been done. Achakwanisa kuchigadzirike because hatiziye mapeji nemagrupu nemawhatsapp kwazvasvika kupi saka anozvibvisa sei panonetsa ipapo. Mira witi t-shirt yake ndine zvinhu zvakawanda zvandingamubate nazvo.
Zvino makuda kumuroya here mama zvamakanaka musaladhi yakaita semanoro yavanhu here. Problem ndeyekuti mama munhu ari kundirwadzisa tu haasi kunoonesa kuti no ari sorry. Instead he's ready ari kuraise as a self-raising flower ari kutothreatena ari kuda mari akatumira mameseji mama kana muchina ndichakuforadhirai achitizvo anofanwa kuti every month atumirwe 3000 kuti aregedze kuposta mapictures mufacebook. Mwana aida kutumira mari ndikati hazviite musiye aposte. Ndingatotumira mameseji kana muchada chida kuvaona. Oho mukoma witi muri kunzanzi mamuchitumira mameseji ekudhimanda 3000 moda 3000 every month kuti murege kuposta manudes saka aviyo amai handina kudhimanda 3000 pandakauya inini ndakamutaurira kuti pandakauya inini ndakakwira ndege kuya kuno kwanditi right ndasvika semukomana nemusikana hapana pandaingoya ndichirembedza machende kandichiuya ndichiuya mukadzi handimuswa ndasvika ndakasvika mari dzese dzekutaurwa naaka kambanege kwamasika kuti hanzi anga asina kana mari dzekugera musoroka ari kutaura shit haana kana zvaanoziva uyu handimuswa ndakamutaura ndakati inini pakuya kwangu kwandakaita kuno kune kudzokera kwangu zvine mari dzangu dzandakashandisa just give me 3000 ndidzokere and kutaura chokwadi ukasandipa yes I even said that ukasandipa 3000 yangu ndikukanda mapisi wayo and she said ndikukupa mariyo then ezinoizvi kugara kwanga ndakaita nemapisi kwesoko ndikaona kuti no havasi kuda and I was like no ko ndinosirei vanhu vakachidza pamba ende vanhu vakudanana vari kuita zvavanoita so let me just post the pic that's what I did. Chete saka are you winning kunosangana navo? Are you winning kunosangana navo? Vari kuti kwai tisangane munosangana navo here? Tera munzwe tete zvavari kutaura ivo kuti vakarwadziwa nekutumira mapikisi wandakaitaka havasi kuziva kuti kana neniwo ndakatorwadziwa nezvandakaitwa nemwana wavo inini ndabva kusini ndandikade kuya kumba kwavo but iye ndiye aindaibvudza kuya kumba kwavo saka ini haisi mhosva yangu inini kusvika ndichitoti ndada kutanga life nemwana uyu akasvika akasvondiita zvaakandiita ndikatanga kumberereka inini ndichitaya pekugara zvese zvangu izvo zvavasi kuzviona kurwadziswa kwandakaitwa mwoyo wangu zvese izvo zvavasi kuzviona nasi ndakutaura kuti ndakabata futi imba mavo dana ndakabata futi ndakangowapedzesa ndinotoshuwira dana nditori naye dai ndakavapedzesa but ndotaurwa nhasi kunzanzi onditaurira hanzi chikurwadziwa nemapikisi andakadaiwo apa hapana chamuri kambondibvunza tete nenyaya yekuti ndinoya ikoko zviri pachena kuti handise ndakauya ikoko because vanditaura kuti vada kundidambura musoro I'm not going to do that. Ivo zvatava kungoita zvinezvika sezvo ivo vataura panyika yese ichinzwa like right now ndikutumirawo mameseji nelot of people vachitaura kuti vari papeji renyu vari kuona everything vataura pezvinezvi pasocial media kuti t-shirt yangu anayo she's going to do whatever she's going to do with my t-shirt well it's okay ndakavarakidzawo zvikwanguwo futi kuti maya zvikwanguwo futi hazvina kana kutokwana kana yaya yekuroya nayewa ndokwatinobva kaisi ngatitange madhiri acho ngatitange ivo vane t-shirt ini ndine mapicture emwana wavo ngatitangire ipapo toona kuti zvinoperera kupi then toya kuri kunyaya yefight ikai aiwa ini handikoke vanhu zvavari kuita zvekuti hanzi ndine genga ini ndomira ndega bvunzai haisirizizve zvekuti wichinjani hapana kunandizive I'm a fighter ndinorwa ende ndinowina kubva ndiri mwana mudiki ndaiwina mafight angu saka kana iri yekuroyana aiwa ione t-shirt inine masheti hande pafight ione genga ini ndiri ndega handicheze munhu pafight tiri topedzerana. Alright mukoma utiregai ndikudonhedzei asi ndikazofona modaira because ndiri kuona sekuti airtime yakutopera pandogona zofona kwazapo regai titrai kutaura namai zvatisi kuda zvisi zviri kuitika izvi because ndivo munhu mukuru at least vanokwanisa kudzoreka. Hello amati hamusi kuzotaura? Taurai nemusikana. Alright ngauyake. Yes mainini ndimakonzera nyakanyaka mainini. Ndati ndimakonzera nyakanyaka ndivo pasina mai nachida kumbokuwanzirai mbichana zvinopaita moms ndanyara moms. Amuvazive. Ndataura naye mukomana wacho ndapedza kutaura tatomurira zvaitika saka makuda kuenda mapena. Yes. Aiwa
kana muchinda kumapena yenyu sezvose zvamadecida kuti mauda kuenda kumapena imimi then pakanaka hapo techingozona kuti mapenya kwenyu we really tried though isusu kuti hapana here zvinogona kuitwa kuti mutaurirane because kumapena kwacho chinonetsa kumapena maini chekuti hakuzikamwa nokudubuka kuti ndiani ndo zvakaipira mapena achizikanwa so isusu as you know kana kuti as I said earlier on kuti isusu kuti isusu hatipwanye tanga tiri kuti maybe pane way forward inogona kuitwa imimi nauitushu kuti mudi mupedze game iri zvakanaka even kungave kuseri kungave kuti mutaurirane kana pane zvemafoni ari kunzi akatorwa achidzosa mafoni odzosa mafoni antika poitika poita peace but clearly that's not gonna happen. Tete apangaitike peace iye achiderera so apangaitike peace inini zvakandoziva ndezvokuti kana ndatadza inini I go down ndokumira regerero ndokunge ndatadza ndiye munhu anotaurwa naye ndo munhu anoregererwa kuti akarwadziswa akarwadziswa mupublic here zvaakazoita umwe neribudisa papublic ipapo there's a point though kuti naye was not even supposed to expose over Facebook sezvo munhu anga arwadziswa there was a way of doing that asi iye mwana wenyu musikana ngasadherera ndamunzwa the way ataura naye pafoni apa achitanzi ndogona kuvashauda usadherere vanhu iwewe musikana iwewe usadherere vanhu iwewe musikana iwewe usangoti ukasvika pamaplatform ka wonzi uya pafoni wodai so otherwise you are the trouble causer iwewe titonyera hediwa namama taitokupedzera but titonyera hediwa namama usangoti ukasvika udherera because hatikuzive imese hatizive mese tinashe witi iwewe hatikuzive but the truth be told ka iwewe musikana iwewe ndiwe muparanzvongo iwewe ndiwe wakakonzeresa nyakanyaka yese ichi ndiwe ndiye akakonzeresa handirambe ini ndakatomblema futi but ane right here yekuposta mafumani no right hana manzwa ndichimuudza I think mamuripo muchinzwa ndichimuudza ndichiti ndakuda kudza chokwadi zvawakaita zvokukurisa vanhu ava hembe nekutora mapictures nekumamwaya it was wrong unogona kusungiswa manzwa ndichimuudza because handina need doctor side because mese 3 parties handikuzivi ini ndokomira pachokwadi akasamana pasocial media ngauni zvekurwadziswa tapedzerana akamurwadzisa vakarwadzisana vega zvisina kuenda nekwese kwazvakaenda inini ndanasina basa nazvo ndasikatombozvipindira futi but zvaakazoita akazoenderera nokuti iwewe musikana iwewe inini ndoda kutofamba newe manje wangoti kwai unotipindura uya undipindure iwewe uri kuona kavona mhomuzi vatenga nyaya yako yawakaita iwewe handitika iwewe pana tinashe futi ari kumirawo newe sokuti ishamwari yako handika but pagemu iri rawatanga iri rawakriitira vabereki vako iri neuyu witi wako wakadanana naye uyu pakupera kwegemu hachizikamwa kuti anokurubuka ndiani unogona kukurubudisa mai iwewe uri iwe wakatanga nyaya idzi kunogona kukuvadzwa mai vako iwe uri watanga nyaya idzi saka usauya pana vachitibhabhaukira kunge gogo yehure handika because tikukudza chokwadi anditi usati bhabhaukire kana waya panapa ndiva namama tikurispekta vanamama ndiva tiri kutorispekta panapa otherwise tinokudza chokwadi. Hello. Alright, sorry zvine kubhabhauka nekuti ndiri kutorwadziwa kuti uri nehasha upandiri panapa nezvemanyepera ari kuita witi paplatform after kundiposta maphotos ndiri naked achiclaima kuti ndiri mukadzi wake ndakandakadana nebest friend yake zvinhu zvisipo munhu akatondibata hostage at knife point akandikuvirisa hembe. Okay, tikuzvinzwa munin'ina but what we are saying is that hatina sadatanga tatora panapa ndanyatsomuudza inini uya witi wacho kuti witi what you did was wrong handika nokuti wakakanganisa tinashe wewe wakakanganisa pakati and we never mentioned your name hatina mbobvira sa because hatisina need kuti bate iwewe fight yanga iri pakati pani peMukomana before mai vasati vauya dei mai vasina mboya pani ndokuda star rako because tatiri kuda ava two anga vajoina life mama ndo vasajoina vakati ndiri mai vemusikana handiti wazviona so anyway zvisinei witi ari kunyepa papi chaipo witi ari kunyepa papi wati witi ari kunyepa ari kunyepa papi chaipo kuti inini asena tinashe 1 2 ndine 2 years nayo witi ndakadana naye for 3 days hapana 2 years yakuti anotaura is 3 days saka pa 3 days ndipo pamakaronga zvokuti achiuya kuno kuJoburg kwangu kwangu aitobva kuketi asina pekugara akatobhega kwakuzogara kumba kwangu kozi anga asina pekugara witi ikatomuza kuti witi kana uchigara naoremutsaiziva kuti achaifana
angagara achida kuuyawo kuJoburg kuno. Saka photos mafoni akatorwa 2 nemari anditika apa ndachitira unozamuninginaka ndachitira kuti pasaita zvizvi zvekutretana nazviri kubuda izvi because truly speaking kutaura chokwadi muninginaka pama-threats akadai soka I don't usually take them lightly because hauzivi kuti kunozokuva pati yanga isimo paitika zvinhu zvese izvi isinambobvira isingadozivi witi wacho ndoinogona kuzokuvara zvakafanana nepanoitwa hondo anditika hazvizikamwi kuti futi bullets inonorova vanhu unenge uchida kutageta muvengi unogona kuita mistake orova munhu wako andichiona ndozvaida kutira kuavoida ndosaka ndinondabvunza mama kuti nai mama because ndikuona macomments ari kubuda it seems a lot of people knows witu ari kunzi anozikanwa ende izvo zvakutotaura kuti ndo kumondu kukuru tonzi ndo kubasa kwake tinomuziva saka ndosakaona ndati hapana here mweyo yekuti ogona kuzvisouva andimaona mune zvakanaka vana mama vakange vati ngauye kupolice station anditi azokana chida ngazvininipisa ipo azokumbira because mapictures emwana wedu tikurwadziwa they are all over anditika ende anokwanisa kuti anofanga kuti amabvise mapictures aya ndikati mapicture amandidi kunyeperai because I know social media zvainoita kana chabuda kunze kudai so kuchitora chaiko backup because hatichizivi kuti kuma WhatsApp zviri kutenderera sei kuma Facebook kumapage acho pane more than million pages kuti uti unotanga papi kuti nditi bvisai zvinonetsa ava vemascreenshot vanenge vatora mascreenshot kudhara handiona but chandongozana chekuti hapana singaperi kuchangoyawo nyaya nyuwani inodi inovhara nyaya yenyu ende chandangofarira hangu chinhu waniti ataura chokwadi kuti hapana zvamaita handiwana ndiyakakurisa imi because akabatwa muchidi muchiita but azotaura akatisita record straight pano kuti aiwa ndindakavakuririsa hembe hapana zvavaita saka ndizivi kuti tingaita sei iwewe munin'ina kuti tisakuvadzise dzimwe pati idzi what how best can we handle this iwe tinoita sei chimbotudzawo iwewo pfungwa dzako because apa pakuti nyaya ipere mune zvakanaka saka mozvida bheki anditi okay saka zvinhu zvikadzoka izvi bheki nyaya inogona kupera iri alright saka chero kuti timuconvince kuti adzose zvinhu still hapana chero zvinhu zvikauya modana dhile nemutemo alright well fine then if it's like that then it's okay kana chidhila nemutemo ka aiwa kana muchimusungisa musungisei then we are behind you zvatiri kuramba ndezvekuti vanhu murovane kana nimburitsira nepfuti munomu kana kuti muzobayana nemapanga izvo zvati kuramba no then kana yakadaro then it's fine delay ine mutemo then kana yakadaro it's fine because you've got a right to a fair trial andimaona kana yakadaro then it's bo aiwa gaiti kutendei asi andizivi zati mama vari mumcomment section mama mazera edu vana mama vanenge vari mumcomment section mama tevera mumcomment section timbovhurira madzikome ine vaningina venyu vari kungoti toda kutaurawo makateerera henyu ndotodropa nune rimwe line because harisiro line ravanofona vanozviziva andimaona so vanhu vafonawo mungoteererawo muchinzwawo but ndafarira chinhu wani kuti mataura kuti nyaya iri muda kuti ihendliwe kumapurisa then it's fine kana zvakadaro ende iye kuti will try to tell him as well kuti hakuna zvekuti kwai munoda kufundisira vanhu kana kudii kana muchiita nyaya dzenyu ngadziiswe kupi kupolice station makozi ari kuya mafonika bodo vedu hai alright saka ndakudropa imongoteera mucomment section tivavhurire saka ndakudropa imofollowa mucomment section mudi munzwe vanhu vari kuramba chingofona kuti vari kuda kuti chii because ndinenge ndavanonokera kuvhura maline
hamusi mucomment section here munenge muri mucomment section ka ndichomborikana papeji penyu mukoma zviona sei zvamam hamusi pano tafunga kuti muri pano ndosaka tachitoti zvekuda muri mumwe wedu tafunga kuti muri pano Alright, regai ndingotora uri pafoni pacho pauri kufona ipapo. Regai tione kuti pafoni pacho pauri kufona ipapo. Aribva wafona same time. Kola hello. Hello. Muri sei kola? Tiripo. Nyaya mutora yeningirigini. Yemuye ya mukomana nemukadzi. Amino nemukomana ava kana zvakasununguka mukana wina mai vake ndikona ngomutodzi vange vari kutotora mukana ngaabvume kudada kwaakaita mai ngavasade kupitira nyaya yavasingazivi. Okay. Saka ngavasade kuda kutyisa because maya vakava South Africa yaye ngavasade kutaura zvokuti ma4 years nechi South Africa tinoiziva munhu wese akagara muSouth Africa 2 days jazz 1 rand jazz rinorisvira muno South Africa. Saka ngavasade kutyisana nezvinhu zvisina basa rese. Vana ava kana vachiita zvekutaurirana maya vangavakude mwana musikana nemukomana ngavapedzera nenyaya dzavo. Vapedza kudyira vanhu mari plus nehasha dzake dzaazoya nadzo paplatform ngaarege kuita zvezvo ngaarege kusada kushandisa vamwe vana vevamwe. Amai muri kuzvinzwa here? Hanzi nehanzvadzi vafona ava nyaya iyi haisi yenyu. Nyaya iyi ndeyemusikana naWiti. Musapindire nyaya yamusiri kuda kunyatsoziva. Siyai Witi nemusikana uyu vapedzerani. Ndo nyaya iripo nokuti yani South Africa itagarisa nguva yakareba zvamukuda game ramuruda kutanga iri kaira ripere mushe chinozviziva zvamuda kuita izvi muri vanhu vechikadzi imimi Witi nemusikana uyu ndo varidzi vegame venyaya ngavapedze nyaya dzavo imimi you are a mother stay away from this. Tinoyanzonzwa chaizvo nokukuregedzai kuti muri amai sevakatibereka asi kana makakuda kupindirana nyaya dzechijuki nedzechifambi pakadzapa. Mirai mama, mirai vari kutaura futi hanzvadzi matii hanzvadzi. Ndiri kutaura ivo amai ava kana vakuda kupindira nyaya dzakadai so dzechijuki nechifambi paplatform pakazara kudai so nevanhu kuti ndimai ivo votadza kuda kuratidza respect hazvishowe respect zvavataura izvizvo zvoda kuenderana kun'anga zvekuda kusotesa zvekuda kuurayana hazvishamisi vachipedza foni iyoyo vanogona kutofa ndivo ngavasade kuda kuonererwa nezvinhu zvisina nebasa rese. Mukomana uyo ari kugoka uyu ndikutoona kunge atori ndiye aritotaura chokwadi ngavasade kuda kupindirana nyaya vachida kutyisa vanhu nezvinhu zvisina nebasa rese ngavabude out completely munyaya dzavo. Vanoziva kuti mwana wavo ijoki apa atadza kuvhura zvakanaka asvikirawo pabus stop ngavachibudawo imomo kwetoda kuzokanze munyana mapanzisa. Right. Muri kuzvinzwa madha handiti? Ndiri kuzvinzwa. Then aida kupindisa pini inini asina kuposta chinhu chinondirwadza kuposta kwaakaita otherwise then zvona zvinhu zvese izvi adini care saka zvaakaposta hauchinoisinkovepemeji. Tine zvimwe zvinhu masa zvatingakwanisi kutaura zvakawandisa zvatakaitirwa isusu hatiposti tinosiiva tiri pachena tinoitwa zvakawandisa. Imimi nyaya yenyu yokutoti vanhu vapostwa vadzini hapana kana chavabva yes of course hapachisina chimwe chinhu chichakwanisa kudzosa kana kuti vabviswe zvinhu posti iyoyo yaitika. Izvozvi makutoudzira kushambadza nekuda kwokupiti mapinda paplatform imimi inongasiya vana vanga vakada yanga isikashambadzike iyoyo. Saka zvaanga achiita nezvaanga achiitaka musiyei vapedze nyaya dzavo. Imimi itai mubude bosi ndatonzwa shungu kuti ndimai vari kutaura apa makutadza kutaura kuti apa kutaura kuti muri mai makabereka makutaura zvinhu zvakaura kudaro so apa mwana wenyu wamunyaya
Mungkin. Musadaro so. Mapedza ere hanzvadzi? Ndapedza ndakubuda. Alright, maita basa. Right, ndo first caller wedu wekutanga ava vakutaurawo pfungwa dzavo kuti amai stay away from this. Haisi hondo yenyu, haisi fight yenyu izvi. Mirai kure vapedzerane nokuti zvinotinetsei mukada kupindira. Saka handisi kuzivawo, regai titore vamwe maybe 5 more munzwa kuti zviri kuramba zvichingouya zvakafanana here kana kuti pane vamwe vari kutaurawo the other something chiri different. Regai tinzwe. Caller, hello. Hello, Sis Melly. Hello, how are you? Caller, hello. Caller, hello. Hello. Yes, tikukunzwa taura. Hello, Makundizvamburira. Tikukunzwa. Okay, so inini sekuona kwangu ka chimika vanhu vakasangana pasocial media tikandofunga vaimboita maon move pa2 years ipapo vachingotaura izvi then kuzomita vakazomita during muquarantine muno right saka inini personally I feel kunge this guy was abusive because akakabaya musikana akavabvisisa hembe akavabhaiya and I don't get kuti why vanhu kusapota because what he did was wrong. Of course, musikana uyu ndofunga it was the way yekumuramba pakantano hausidiwa pamapanapo because kana ari that abuse pamaito uchikwa kutaura chokwadi kuti hazviite ndimudze kuti handichakuda saka inini hangu we too yani problem chokwadi chakanaka kosva is abusive pastor sister please ngavaonere nyasha vaone jesu vasati zvekutambisana nevane vevaridzi ndo contribution yavo. Okay, so yako contribution yanga iri kuna sisi musikana akafanana newe naWiti vari 2. Alright, thank you very much caller. Thank you. Bye. Right, iyo yanga iri yemusikana naWiti hanzi sisi tsvagai Jesu mutambisa vana vevanhu. Witi wakakanganisa unodhiseva kuna ujere, you are abusive. Witi hanzi you are very abusive zvawakaita zvokurura mwana wevanhu hembe, of which I do agree with her caller uyu papoint yake yoyo. You are abusive, haukururi mwana wemunhu hembe uchitora mavideo. Hello. Sis Melly, Mushe kanjani? musikana uyu alright tichitanga kutaridza asi musikana ati zvoni akabvirwa pekugara nemukomana akumbirwa pekugara nemukomana mukomana akauya Sis Melly wasikana tise tinosizviita zvokuti unonge wasangana nemunhu wako mufarira but sevakadzi hatinoona kwekuona munhu kuti uyu munhu haasiri watype yangu musikana yakanga aona kuti Witi haisi type yake and then kuti udze munhu kuti ina hachakwanisi kugara newe hazviiti musikana yayo akanga akutaridzawo Witi kuti hachakwanisi kugara naye but Witi simunhu wechirume couldn't read in between the lines. Witi anosounda kunge a very violent guy munhu anoda zvokurwa stereke from matauro ari kuita atozvitaura ega kuti ini ndinotogwa ndinotozikama nekugwa chaizvo chaizvo zvehondo chaizvo zvedhudhu ndo zvangu haana kana unhu haana unhu anenge akakushaya unhu haudze mai kunyange uchirwadza nezvataurwa haudze mai vemwe munhu kuti zvechihure zvamakatodza mwana wenyu it's not vanhu hausina kutora side remusikana but Witi is way vede ikana ndikakudropa ka pane munhu anenge ari paline because ukaramba uchifona ndichikudropa ka uri kuoverrida munhu anenge ari paline isiya munhu ari paline atanga apedza kufona enderera mberi koni inini nyaya ndakasangana nayo kumapeji paInstagram. wakasangana naye kupi avari kufanana landline please chimbomirai hai hamvenge yemakozi chaiyo panapa ndozviita sei Nyaya wakasangana naye kupi? Nyaya wakasangana naye kupi? Ndakasangana namapicha. 064 please imbomire kufona direct muri kuvhara caller 064 please. Endera mberi. Ndakasangana
064 tirege tichimutora tinzotada kuti chi because anetsa nekufona. Haiwa. Hello. Hello. Yes, caller. Sis Melly maswera sei. Maswera sei. Taswera zvedu todangotaura nyaya iri kutaurwa yana Hwiti nanatinashe. Nyaya iripo ndeyekuti zvavakuita zvekuchikidzirana izvi hapana kwavanosvika instead yekusolva problem. As for trouble causer nditinashe nemusikana uyu mwana waamai avo vari kupindira nyaya iyi. No trouble causer iwayo vari two. Because musikana uyu at first because ndarimember pana ndikuteerera nyaya at first musikana uyu akaudza Hwiti kuti iwewe zvebhazi zvinotononoka chitongokwira iri ndege chaiyo kuti ukasike kusvika. Saka which means chitori chihure chaaitoita kudhara musikana uyu. Saka amai vangu vasasapote mwana wavo panyaya yakapusa kudai so. Vari vamwe vatodzikama voregedza kuva involved nenyaya iyoyo. Zvokuti hanzi vachazogadzira t-shirt yake Hwiti kana vachazodii. Hazvina zvazvinovabatsira ivo ndovarekwa kuti zvachitema kuna Mwari hapana zvazvinombovapa. Saka varegedze kusapota mwana of which mwana uyu amutoya pasocial media achiita ukasha aitaita hasha kwakutovharidzira because ari kuzoti amai vake vari padhuze ende amai vake vari kumusapota of which iye ndiye ari wrong. Kana iye anga ari correct vaizoitire zvekuhwanda iye natinashe wacho vaitire zvekuhwanda ende tinashe uyo itori culprit kudhara ari kutonyepawo zvake tinashe wacho. Saka ngavasataure kuti hanzi iye ndichazomugadzira iye ndine sapoti yakawanda because vachenjere kuti vachafunga kuti ivo vari kugona vari muJoburg South Africa tinozoti South Africa inouraya vanhu but vachenjere kuti vachazouraiwa vaiwo manje vachazotangirwa vaiwo plus iye munhu vachada kuurayisa munhu anoteretena anotaurira kuti akukuurayisa anongoita action varoda kutaurira ichi pasocial media ndoda kuurayisa munhu ofuichi vakazvire takazoziva kuti isusu Hwiti hakusisina takutongoziva kwati ndakananga kuti aiwa Hwiti ava ndo vakanyudza Hwiti avo pamwe Hwiti achazongosangana nezvaachasangana nazo ivo vagara vamuteretena kudhara tiso changopoinda kwavari ivo. Saka ngavasateretena ngavapedzerane nepfambi yavo which is mwana wavo wacho futi isasikamu because haukamuti anga akutozodanana neshamwari yaHwiti kana kuti munin'ina waHwiti. Saka mwana wavo ndeitori pfambi ngavapedzerane nemwana wavo otherwise nyaya dzinombosvika kwesoko but mwana wavo ndio problem akatoofa munhu kumupa mari yendege kubva kuCape Town kuenda kuJoburg. Saka chanetsa nhasi apa chiva kurwadziwa nei zvaita mwana udai unga wagara vakarayira mwana wavo kubva mwana wavo achikura ari mudiki dai mwana wavo asina kusvika paunhu vakadai pamwe dai mwana wavo atori nemurume wake ari umba mavo saka ngavasade kuwanza pamuromo amai avo dai vari vamwe wabva wanyarara zvawabva wakanganwa nezvenyaya iyoyo. Okay. Yo, thank you very much varume nhasi muri kufona chaizvo. Thank you very much hanzvadzi vari kuteerera. Zviri kutirwadza nyaya iripo ndeyekuti tinenge tazongoblema kunzi murume ndiye adai but iye musikana ndiye ari wrong. Akautaura kuna Hwiti kuti hanzi usakwire bhazi rinononga itoita zviri zvendege which means she could afford to buy someone a plane ticket kuti anodanana someone soranzi wakadanana just for 3 days. How can you buy a plane ticket uchitengera munhu wawadanana naye just for 3 days? Ari kunyeba musikana amai avo ngavagare pasi nemwana wavo apedzerane nemwana wavo ngavasade kutitira nyaya yekwana amai muwana unless kana vari munin'ina waamai muwana maybe then you understand kuti zviri mublood mavo ngavabva wataura kuti ukama hwavo asinzi vanzi ndewekufiyo pamwe ndewepanext zopana namuwana hatichaziva but ngadai vamboita vachidzikama amai avo because mwana wavo can afford kutengera munhu tiketi rendege haukamu ivo voda kupindira nyaya yacho iyoyoyo because haangamboti vakadanana for 3 days. How can you buy a ticket kune munhu wadanana naye for 3 days? It's impossible. Ari kunyeba musikana uyu ari kunyeba. She is a liar, she is a manipulator of which vakupenda Hwiti wacho black and white. Even zvokuti hanzi Hwiti wacho imhondi endakaona kuti haisi type yangu akazozviona akudanana natinashe of which munhu akamuinfluence akamupa zvinhu akamufeed information nditinashe. Saka ndikuti tinashe wacho is a big culprit vari tu nemusikana uyu. Saka whatever zvakaitika kwavari they deserved it because vakazvikokera zvawaida vakazviwana of which uyu akazvida out of frustration ende iye kana aizotanga ari correct akazobvumirei kuna Hwiti kuti hanzi ndichakutumira 33,000 iye achizwa kuti ari correct which means aitozwa kuti ari wrong musikana aizwa kuti ari wrong. Maita basa Sis Melly. Alright, thank you very much Kola. Thank you. Alright Sis Melly. Hey madiaries chokwadi chacho chokwadi chenya munozoburitsawo haya zvakaoma. Alright, so get to the next caller. Hello caller. Muri sei caller?
Mwari vasiye zvakaipa vapfugame vanamati. Nekuti mai ava problem iri kuitika mai vanhu ava vachipinda paplatform ndafunga kuti zvimwe vachayakanisa vanhu mukuru but nekuda kwekuti ivo vakushandisa maemotions panyaya dzakadai dzati maemotions you mustn't use your emotions padi maemotions pada kuti vanhu vanyatogara pasi voonesa iye witi ngaasashandise maemotions izvo zvibozona chazoita zvinhu Yeah, that's what I'm working for now. Okay. Right. Mapedza record. All right. Thank you very much for that. All right, Maita Basa, thank you very much, Cole. Yeah. Nasi varume vari kuduburuka kumateresi kwete zvekutamba. Ndiri kutoka vanhu vari kufona pafoni amajara kufona musafona pana mama vari pepa musafona ipapo. Nasi muri kushandisa rumwe line rangu rimwe riya. Ndora muri kushandisa kufona iro. Ndaona nankuma mo boys chaivo vangu vachifona wapo. That means varume vaburuka kumateresi chaiko nasi kwete zvekutamba. Right. What if you are phone now? Right. Getting so. Call hello. Chite magadi. Tripo magadi call. Tripo. Inini ndora contribute panya irutaurike. Ndimo nomtemo ano travela kwakasiyana siyana. Awara zvakawanda in terms of nyaya iyi yatinashe nemusikana uyu namama nawiti ese vazoita urong waindiri kudaro musikana pakutanga
akaita urongo hwake wekuti akaudza Hwiti kuti akwire ndege auye kuJohannesburg. Munhu anenge Hwiti dzimwe dzenguva kana pamwe anga asina mari yakanayo akasacrifice kutengesa zvinhu zvaakatengesa akaenda kunoona musikana handiti vaita zvavaiita vanakirana vadidididi. Musikana pane zvanga akatarisirawo kuna Hwiti sezvo vainzi vakangodana we3 days. Vanhu vemuSouth Africa kana maZimbabweans akazouya kuno muSouth Africa vakungodanana nesocial media zvinhu zvitori normal kune vanhu vese izvozvo vari muSouth Africa kuti dzimba zhinji dzinomira nesocial media dzimwe dzacho. Imba iyi yakatadza kumira yana Hwiti nemusikana uyu. So shamwari yaHwiti uyu tinashe uyu ndonzi tinashe futi but akatinyadzisa sasita wangu. Dai akaudza Hwiti kuti ndozokutaura musikana kana kuti dai akatotiza akatita kutoavoida musikana uyu pasina nyaya dzese dzaitika idzi. Kuna amai ngavarege kupindira panyaya iyi ende vaifanira kupindira futi panyaya iyi. Wai ndiri kudaro mai ndinyakutumbura munhu anorwadziwa achiona mwana wake ari pamasocial media asina kupfeka. But kuri kusaidi kwaHwitiwo futi dangana mai vaHwiti kana baba vaHwiti zvine maemotions mamwe asiri kutariswa futi namwe vanhu kuti dai Hwiti uyu akazviuraya family yake miro yakaita sei. Namai ngavarege kuda kuita pipistereki chaifanira kuita vaifanira kuenda kana nerweseri vachitsvaga Hwiti kana votuma mumwe munhu nditauriro nemwana woti nai mwana zvinhu izvi zvakaitika izvi zvasikatadza kugadzirika here wairi kudaro Hwiti ari wrong ipapo kusenda kwakaita mafotos very wrong. Dari mumwewo semunhu akabva kuZimbabwe asina hunhu muSouth Africa aimira program yese yapera wotaura nemi tete ndingadii kuti nditaure namai kana tisangane namai even kana kukumbira regero pafoni apa vanhu vari kudhonzerana because pasocial media pafoni vanhu vakataurirana vanhu vakataurirana imimi makazotaura navo zvisiri paplatform yekuti munhu ese anenge achizviteerera motozondiudza kuti at the end vanhu vavanzwanana vakatowirirana. Asi kuna mai vataura pane mashoko mamwe andabata ekuti vachagadzira t-shirt vakesa Mwari ngakudidididi. Handizivi kuti position yavari ndiipi manje. Vari kuna Mwari, vari kuna Satani, vari papi position ipi. Kuna kuti inini ndakupa strength yekuti kurwa ndekwaJehovha. Kana Mwari vakati uchafa uchiroyiwa, kana uchakwangwaya uchadidi, ari kuziva upenyu hwako. Zvokuti uiti mboko ididididika zvakuzotautika izvi aiwa. Nyaya iripo, vanhu ngavataure nyaya iripo yekuti vanhu mafotos ari kufamba sei. Ende yadeuka mafotos pasocial media haachatombobvi mafotos pasocial media. Asi chiripo vanhu ngavazvidededze, ngavaite huno kuZimbabwe, kwete huno muSouth Africa, kwete huno kuAmerica. Amai muSouth Africa pavana zvakawanda. Inini in fact, I am one of the military intelligence dzeZimbabwe dzinoona zvinhu zvakawanda. Ndiri gweta hameno ndikautsanangureni chiti chii. Ete kana muda kuzotaura neni pasiri paplatform ndozotaurirai zvimwewo zvokuti zvinogona kubatsirika. Hamuchikidziro muSouth Africa nevanhu. Kuchikidzira munhu anzi kuti ndiregenga ndoridiri hazvinzwaro. Kwemimi makazotangirwa munoita sei? Mubvunzo wangu kuna mai. Kuna Hwiti, don't play with fire. If you die with fire, if you play with fire, you die with fire. Amai makacheretena izvozvi Hwiti ane hama dzake hamuzivi kwavanobva kuti kwakamira dzimwe dzenguvawo n'angawo dzekwavo dzakutomira izvozvi makutourerwa mashoko mamwe kuti imimi dzimwe dzenguva ihasha dzedzekuti ataura muchitongoti mafotozi wai ari kudaro mafotozi but mafotozi haachatomira kudisipretera. Time zvinopera ndo zvinotongopera izvozvi zvichatongopera. Kune musikana ngarike kunyepera kuna mai vake nyaya dzavakadanana naHwiti. Hwiti nemusikana ndivari kuziva. Dai kunzi vanhu ivava munogara navo pasi
personally one view one chai munotozoona kuti vanhu ava vakabva kuredza kuti vachidanana vachitodzwanana then musikana uyu auzotaurawo mashoko mamwe ekuti mai vanoti hasha kozi ava vamai vakatodzi kuti hasha imi muri amai mwana wenyu akauya achikutaurira kuti ndazodai ndazonzwa either dari wrong or dari right kwamuri mimi anenge ati right kozi mwana wenyu ndiwa munokwanisa kuteerera uyu muteuro hamukwanisa kuita sei hamukwanisa kumuteerera so vanhu ngavadzikise maemotions avo ngavataure kana zviri zvinhu zvamwari ngavaite zvinhu zvamwari zvina mwari mukati kana zviri zvinoda kuti vada kutedzera chivanhu chavo chavanotedzera ngavatsvage prosesi uenda kana kune masabhuku avari kana machief woende ikoko woita process yavo but vese vazoita wrong ende vese vari wrong ngavakumbirana regerero amai amai ndovepesera but ava mukomana nemusikana ngavataurirane uzokumbira regerero witi wokumbira regerero kuna mai vokumbira regerero kuna witi but said witi kana kunzi akuenda kuna mai ava dai paita hama yake yepadhuze kana kuda kunzi baba vake kana mai vake vanenge varipo vaenda vese zvouzotadze mapurisa vanozodidi genga vanozodidi hazvishande izvozvi witi ane maemotions aanawo amai vane maemotions avanawo tinashe vane maemotions aanayo yokuda kuwachisawo panyaya iyi tinashe hakuna zvinhu zvakabiwa munhu wese anorohwa even mukatarisa kuzimbabwe chaichaiko bobdeni dzevanhu vekuzimbabwe kuti ini ndakarova nemitete ndototaura kuti abafoni ndakubirai mari hakuna zvinhu zvakadiwa ipapa amai ava makada kukwanisa kuti chitaurai kuti mafoni angana mafoni akaita sei unotoona kuti panenge pasina awazi ine law kuzimbabwe uku yokushanda nevanhu vanouya vachitaura kuti ndabirwa kumakoti kudidididi hazvishande hazvisirizo vanhu ngavataure nyaya kuti imimi makadanana sei why mazopesana kuti uyu tinai uyu witi azoisa maphotos pasocial media. I thank you very much, Tete. Thank you very much, Anjadzi. Thank you. Right. I'm going to take only 3 more callers, guys, to Vatavara. Only 3 more callers. 3 more callers only. And then we are done. I hope you kutora my notes, Mama. I like patience. I very like her patience. Vari popa phone. Vakangoteerera. She's there on the phone. She's listening. Vachazosefa kuti vaita sei. If kana vazodecide kuti zvachadecide ivo kana vati vakuda kuti nyacho ipere, I am still willing kuzoti kana vakandibata futi toenda kuna witu uyu totaura nawitu wacho oitawo the right thing anditika then nyaya yongodi yopera yo mune zvakanaka pasina zveovhiyo. Call up. Hello +1. Hello. Muri sei? Maperefeya tiri nane. Tinongoteerera nyaya yawiti. Ndikangoti rega ndingotaurawo zvishoma. Zvandingangotaura ndezvekuti dai vachingokumbirirana zvavo ruregerero. Kana kuri kutongoonana ndiri kutoona kutoti zviri very risky kuti vasangane because of what we heard nemaemotions abuda ipapo. Saka dai vangokumbirirana zvavo ndiri kutokumbirawo witi kuti dai angoita mwoyo wekuregerera namama vachingoitawo mwoyo wekuregerera. They should just walk away from this whole mess. Because why ndichidaro Sis Melly nyaya iyi kai mukaitarisa pane ndingati masides kune light nedarkness. Nyaya iyi tiri kuitongera iri kurima. Relationship yavo haina kutanga zvakanaka uyezve hatingambotenesi kuti witi ari right kana toti musikana ari right. Hatingachenesi because pane zvakawanda zvinonyatsomira zvakanaka. Saka maitekira azvaita izvi zvinonzi if you live by the sword you die by the sword. Saka unfortunately mabasa avo nekuita kwavo zvazoita kuti zvinhu zviperere mune zvakadai ende mamiriro azvaita hazvisina kunaka. Chasara apa kutodeuka kweropa from what we heard yatoenda kwakaipa. Saka dai vachingodzoreka you save a lot by walking away. Wodzidza from this situation. Musikana iwewe chidzidza kubva pane zvaitika. Mama chingoitai mwoyo wekuita let go. Mwana wenyu odzidza, witi odzidzawo from this. Wochitora zvidzidzo zvanhasi wozviaplya mune mangwana. Count your losses and move on. Ndakutongokumbirawo for the sake of peace
and regret pamberi apo. Amen. Thank you, Sis Melly. Thank you very much, caller. Thank you. Right. Two more callers. Two more. Tagarisa, guys. Murukunyora tuka ngatira reipano. Turara pano tichite. Munoda zvinu. Sitobatsira biya yedu mama because vari kushungurudzika mumwoyo nezvakaitika. Ndosaka mwana ndanda kudawo mukuti atake munin'ina wangu because amai vari kurwadziwa. I understand it very much. But zvakatangira papi? Saka two more callers, guys. Two more callers. Mudatora here, mama. Mudatora. Hello. Mudatora ndizvo ndichizezera. Mudatora here. All right. Paita mumwe ari kufona rega itinzo ari kufona itinzo. Kola hello. Canada hello. Canada hello. Hello, Sis Melly. Muri sei? Ndiri pahangu ini ndakateerera hangu ndichinzwa zvese zviri kuitika izvi. Hapana akachena pavanhu vese. As it is, kungoregerera ndokunodiwa so that people can move forward. The damage is already done. And vana vedu vari muJohn they should learn kuregedza kuinvita varume vachienda kunobika mapoto. That's all what I can say. Thank you. Right. Thank you very much, caller. Thank you. Right. Hanzi izvo the damage has already been done. Saka mama tangokumbira kuti zvise nemwana apa mese muchingoita move on kwakuregererana. Then vanhu pasina zvemathreats pasina chimongoregerana muita move on because vana vedu vatakuningirira mazuva ano ava pakangoti omei. Sataura yenyu mama muchida kutaura mama ndisi tinomuda kuti chii? All right. Ndazvimba zvekutaura nevanhu inini like okay fine I'm willing to forgive and let go but ngadzose mabelongings angu and then we are done. Okay. Mafoni too. Ngadzose mafoni too, ngadzose speaker yangu, mara ndenda kuza inoti veri mara hatori masaka toishandisa but machaino. Mafoni angu ngadzose, speaker yangu ngadzose. Right. Now we are talking. Saka I don't know now. Let's just pray kuti we go. Achatinzwisisa zvinhu ngadzosere. Ngatidzosera zvinhu okay mari apa ari kuti mari haisina pamwe asina mari yacho hatisina but for the sake of peace ngatidzosera ke zvinhu zvangu zvakatora. Right, let's go kuna witi wacho. We try to convince him kuti adzose zvinhu if possible chero zvinhu chakatumira kwandiri indozobata vanhu vatumira it will be fine kana chichika kuti azviendese straight ngadzosere zvinhu hanzi tikuda zvinhu back. Let me try and let's hope kuti achitori online pamwe apa amen. Munhu ari kufona uyo ndiani hanzi hausiriwe witiwe ndikuda witi apa. Ndauya nekuzvininipisa kana hanzvadzi yangu witi ndauya nekuzvininipisa ndozati makatsamwa zvisingaiti asi ndinokusekesai mubva maseka nditi hamungazondiroviwo hamungari vachembere yakaita seniri hanzvadzi witi. Ndakumbirawo ndikuuya on behalf of family tinoti maenda henyu paya tasara tichitaurawo vakanzwawo vanhu vakawanda vachifona vachitaurawo zvavanga vachitaura. Saka tasosvika padecision yekuti ivo vasosvika padecision yekuti vari willing to let go anditika moregererana anditi and but musikana ari kuti okay mari chiregai kudzosa but mafoni ndo ari kuchema nawo kuti chidzosa yenyu mafoni and then we let everything bygones be bygones. Saka ndichingokumbirawo hanzvadzi panyaya yemafoni apa handiti kuti tingaita sei. Ndiva ndakubata ipapa tete hatina chatinotokwanisa kutaura izvi nemurume umwe taura kuti mari uyu ari kuramba pachinyepwa handimuudza zvatutaura. Okay. Hapana chatinokwanisa kutaura izvi bokuti zikamurumu kamatotsvakei kuti hanzi mari ngaaregedze ake ari kutoramba pachinyepwa handina mari munhu yandakatora inini
kana pari kuramba pachitaurwa nyaya yekunzi mari kana kureva kuti vari kuramba vachinyepa saka chinoti ngoma ndiyo ndiyo ivo vataura kuti vari kuda musoro wangu then inini ndaakuda futi musoro yavo saka ngavaite zvavarida kuita inini ndicho zvandoda kuita vakaramba vachinyepa munyepera vari kuita kuti inini ndakatora mari yavo tichapedzerana kusvika amen. Mirai hanzvadzi munin'ina taura chokwadi kakuti nyaya isovhike pakatorwa mari here munin'ina kana kuti mafoni chete nespeaker akatora mari akatora mafoni angu akatora JBL speaker saka shuwa ndingaurara kachingoinsista kuti akatora zvinhu iye asina kutora zvinhu handiti nezvituru chaakutaura tigadzirisa zvinhu saka iye ari kungo admita handiti odzoswa zvinhu zvangu zvaakatora then we move on nelife aridi kungo admita. Vana zvatiri kutaura vakati ndandoda kunyepera arezi ndichapedzisira ndisadare mafoni calls enyu because hatori nonzi iri kuramba ichitaurwa because kana ivo vari kutaura kunge vanga varipo vachitaura kuti hanzi uyu ave musikana aiwa uyu ave musikana wenyu hanzvadzi witi yekuti ndakatora mari inini chaicho ndaishaya kana mari yekuti ndikwanise kuita anything panguva yezvinhu zvakabuda zvakaoma ndikatozobatsirwa naproud. I can even give you numbers aproud kuti zvimufonere proud muzwe proud kuti ndidye ndiproud aindichegeni ndotaura kunzi hanzi ndakabuda ne$3,000 for what reasons ndaitadza kana kutenga lotore chimwe hamusona kuti paritaura zvinhu zvekupenga witi ari kutaura witi ari kutaura havasi amai musikana wako ndiye ari kutaura pafoni izvozvi amai vabva kudhara kana ari ari kuramba achitaura izvozvo ari kuramba achinyepa kadzi saka which is kana iye ari kuramba achitopa zvinhu zvisiri izvo saka which is iye arimo munyaya ari kuramba achishogera tinashe vachitaura zvinhu zvisiri zvacho mari yandakatora ipi ari kutaura ndakatora mari yake ipi mari yandakatora 3,000 yandakatora kupi yaari kutaura kuti ndakatora 3,000 1,000 hanzi 1,000 ipi yandakatora kupi kumba kwake kupi kwandakatora 1,000 ngandipindure izvezvi Gracious ndakatora 1,000 mba mako here ndipindure ndakaitora pai ende ndakaitora chirutsi ndipindure izvezvi wakaitora muwallet mangu saka alright iwe kana chinomboti wakatora mari chicho wakatora mamangu Gracious pindura zvandiri kukubvunza iwe wandibvunza zvandiri kukubvunza wapindura zvandiri kukubvunza inini ndati ndakatora 1,000 pai mba mako ndati wakatora mari mupesi mangu wakazvomora 1,000 tete ndofana ndikutaura nyika yese ichinzwa ndokupikira nemwana wangu wokutanga anonzi Charles Chadukura mukuziva zvandiri kutaura handina kana stendi yehurera ndakatora mukuziva zvandiri kutaura tete ende chete zvandakuita ezvinezvika ndakukatai handicharesponda any phone call yenyu because I thought it maybe chokwanisa kutaura something chinobatika bati pari kuramba pachitaurwa zvekunyepha murume wakauya akataura nyaya yekuti ndakaburitsa pfuti iye mukadzi wacho zvinhu zvakutaura nyaya yekuti ndakatora 1,000 nemafoni ebluetooth ari kuramba achitopa nditi chada kunzwa anything it's okay pazvaakuperera ivo ngavachiita vari kuti ini ndichiita ndakuita. Thank you very much. Alright, thank you. Right, mamunzwa witi uyu hanzi pari kunyabuda nyaya yenhema saka hapana chandisakwanisa kuti ndichataura nezvenyaya iyi tochingositana kumapena saka handizivi Gracious kuti toita sei apa. Alright, Gracious pakanaka munin'ina hope newe wadzidzawo izvi zvevakomana zvinonetsa izvi handitoona handisi kureva vakomana vese vese handiti mati makanga maita blind dating ndoyana ndichitotaura mira apa pane hanzvadzi yavadzoka futi hanzvadzi hello ndakanyepe kuti pane mari yaakatorirwa because normally ari kuudza mai ake reason why vari kutaura kuti ngadzose zvinhu zvangu ngadzose zvinhu zvangu is simply because musikana uyu ndiye akataura izvizvi akutsvaga kona rake rekuti uyakuita 0 iwe azodaiswa akutsvaga kona rake musikana ngaataure chokwadi chakanyatsa kuita ndechoti akafumurwa ende mukufumurwa aita akuda kuwedza kuchitsvaga chiri chekwezokwatisa munhu uyu kuti aiwa iye akazonditorerawo chakati zvagara zvinongoitika kwese kwese kuti iwo kana wateera choedi chako munhu andofunga kuti aiwa uyu akazonditorera mari yangu yemari memwe mari yangu itorimo tichichi munhu anenge akunyepa muzvona ndoinonzi extortion iyoyo
vakunyeba vakuda kunyeba ende vakutaura zvinhu basing on zvataurwa nemwana wavo. Kana mwana wachinge anyeba izvizvi kuti abvume chokwadi choti musana amufana bvuma kuti aiwa ajofanirwa vamwari wee paipe nari mutsvago wozongondita hafu akabvuma andovamukanoka. Saka izvizvi nyaya itori yatofa yakaloda ahwina aluza zvoingopera zvakadaro aendohupira namagutsi osiyana zvekutsvaga otsvagana maunozana nemhepo bozi izvizvi zvikanyambodozakuta mowanei vochingotsvaga imwe mari yororoite zvakutokuita bozi way mapictures atoko paintaneti mukomana unotoita zvaari kuita endi mai avo akatopindawo munyaya zvavo vachazoona vandoone manoti iwowo futi. Saka ngavadzikame ngavasiyane nazvo mwana akunyepa musikana akangototi uyu mukomana tinakatangotira nyaya yekuti pamba ine 300 anoita kuti handisina mari ndane 300 then 1000 euros yakabiwa yakazobvepi yakazobva kupi iye tinakaita kuti ndokwasazokupa mari yekuti tiwedzere uyaende akazoona kupi tinaita mukaine futi apa musikana tonaaine bamba. Saka nyaya tinautototi apa bazvichatalia tau maitana nemhepo ekuti tautoitiswa taupedzerwa dhata zvakaudorokweta zisimeli kwangoti vanhu tadismisana ipimisana mavanhu vakuru kana muzvita zvamanoita ikoko itai toramba toramba paripo here mai vamba tipindirwawo kuti padaideiwa mari vamba variko here havasi mai vari kuti aiwa anzvadzi ari kutaura ndakabigwa mari asi mai uyo ave musikana wacho manje angakutaura pa ndigracious musikana wacho manje mai vabva kudhara zvavo vanga amai vanenge iremember kuti amai vanenge vakaudzwa vanga vasipo vanenge vakaudzwa zve Alright, Kola. Aiwa, ndanchira nemusikana angachitaura kunoku. Ndanchira nemusikana angachitaura kunoku. kuti musikana uyu zvaakaita iwazvo imaadiliti zvekuti antu vezve zvakabira ngatosiyana zvinova chikodhoraiti zvawakaita ikoko itsoke takuregerera ichiita uri kuita toita yatiri kuita zvapera uyu itoenda bhozi vanhu vachitanga zobatirana kuendeuranga kana kuzouraya musouth africa makomana ajoza izobairigo chipakuuya musouth africa zvovanonetsa kuzoona dzai dzisina nebasa retezi hatisi kupa vanhu mari hatisi kuti wakatoshandisa mari zopinzi ukaonotsvagana che vanhu vaitsvage zvinhu zvinoraramisa mhuri dzavo vanhu vanototsvagana ive ndoita n'anga ive ndozodaisana ive ndine genya ive forward vanomboita ikoko south africa ikoko ndambobvunza mai vanomboita nezvei kusouth africa ikoko vane murume here vanei ikoko imwe roti igeba roti amasinia game izvizvi ahamba yadikina saka vanoita nezveisouth africa 40 years 40 years South Africa vaita nezveisouth africa vogara munyika 40 years vechimoswera muchiita zvekutamba munyaya dzakapfuza tavene makambani zve vanoitochira reputation yavo kuti hazvizoiti manje 40 years vaitei Alright, Kola, thank you very much, Ajaz. Maita basa.
Alright, muningina takunzwa. We tried a lot. We tried the oxide ready to get say but zvaramba. So what I can just conclude is kuti alright, chingoita zvamunoda alright. Ngoita yamaitana ikoko. Tazamawo pano sevanhu vakuru tizame kuti nyaya ipere zvakanaka but nyaya yacho yatove nemakakatanwa. Saka tochingoconglude kuti isusuka chitei zvamai kana mafunga kuchekana musoro chekanai. Kana mafunga kuchekana magariro ebanga chekanai. Kana mafunga kudhurisana musoro dhurisanai. Kana mafunga kudi ista kutaikonewawo tochingosiya kazhinji nyaya dzinosiya pano tosidzigona kudzigadzirisa itaikonewa chipedzera naye henyu sezvo mese menge masangana magangster ukugangster chingotsaka naye pakati mungopana naground muchingopedzerana. Thank you ako very much nekuda kuzama nekuuyawo uchitaurawo side rako ende mama. Thank you very much. I know your pain but all is well. I think inimi semakuziva zvokuti muite henyu semunhu mukuru decision munayo katingakudzi zvokuita. Alright, thank you very much. Madiaries nhasi mandipedza makasukwa seiko kwanzi vari kuita 40 years kuSouth Africa ikoko naye hasikana kana neniwo mondisa vangu yakoma ndiri munhu wenyama neida kutosekawo usadaro so kola nikis. Hello kola. Ndodangobvunza musikana uyu anokwanisa ari kundinzwa ari online adonha ndatomudonhedza ini. Ndandine mubvunzo dziri wandoda kumubvunza dai mamusina kumudonhedza but kana mamudonhedza it's okay because ndandoda kumubvunza kuti brand respeaker yakatorwa ibrand ripi plus speaker iyoyo inoita mari uyezve mari yakatorwa muwallet umu yakatorwa nguvai iye wacho akazoonera kuti mari yatorwa zveshwa 1000 yatorwa same time yaakaona kuti yatorwa nawiti kana kuti yakazosara itorwa natinashe witi yatobuda atoenda because witi tinashe apa brand respeaker saka musikana ari kuziva here kuti brand respeaker yake yanga iri speaker ipi saka anoda kumubvunza achiri live on paprogram ezvinezvi kuti abva angopindura speaker yake zara yanga iri chii plus inoita mari toona kuti zviri kuenderana here nezvazvo zvataurwa natinashe tochiziva kuti maybe speaker yakatorwa yandaina kutorwa. Right. Kana mama mudonhedza yenyu haisi not necessary now. Alright kola, thank you very much. Ende vanhu hamudi kurara shuwa muda kugara pano nekusingaperi. Alright kola, thank you very much. Ndikaitoreva mwana vasi kuda kurara uko vanhu vasi kutogoda zvekurara. Aiwa ngavasiyane nenyaya dzekuinvita vakomana mujoni muno mauya kuzoshanda wana uya kuzotsvaka. Batai makadara zvanzi. Alright vari kuzvunza kuti gainitore imwe kola iri pane imwe phone apa. Thank you agadzi. Vadona futi. Alright. Nyaya dzacho zvakaoma. Vana havasi kuda kuvata nhasi guys. Muda kurega kuvata sei? Taita malive two malives tikaenda kubreak tikadzoka. Muda kuvata pano. Ndivapi kwamwe chipano ndivera. Mimi. Ndakufana izvo ndeipi? Uafa. Tifone beki. Asi varume vaburuka motika padhari zapana varume padhari zapana varume vari kutaura vese vazvidhova. Hello kola. Muri sei hanzvadzi? Muri sei? +97 hello. +97 yacho ndikuwadaira vanzvadzi havasi kuningirira. Havasi ku network yavanenge kunetsa mano ndeyekupi. Kola hello. Muri sei? Sis Melly. Ndiri right muri sei? Ndaukomenga ndausangana kuna Tina shangarirwa pakuti zvoni angaziva nguva musikana webrother yake kana iye achiclaima kuti brother yawiti angafanire asvika pakutaura kutambura kwawiti akatora advantage isina basa yekuti munhu anoshaya even ukatengera muchi why do you have to tell vanhu pasocial media kuti ndakuitira zvakati kana anga ari real brother akufanira kungokumbira regerero toenda kune musikana inzenza uri chai because haungambonotumira mukomana kutengera tiketi wadanana naye 3 days unenge wamutrusta sei unoziva sei kuti mhutu unoziva sei kuti anoita nezvei tobva toenda pana mai vemusikana vanga vachitongofanira kusatombokomenda kana kusaya kusocial media zvinoenavo vanga vachifanira kutobata mwana wavo murova because ndiye havashoresa tobva toenda pana mukoma witi
Hari kuita kuvanonga vose 1 wena. Enderambe rako. Aigona kutoreacta zvekupfuura vanhu because vakatadza zvavakaita. Kodai iye akazviuraya akatadza kukontrola maemotions ake akazviuraya vari kumbotariswa saidi iroro. Saka kana ungasati kudzere nguva chinhu zvakatobva hachazviwani mubhadhara wekushandisa munhu kubva kucape town wakazomushandisa kuno imbwa yemunhu ngasati pedzere time nedhata. Okay. All right, Kola. Bye-bye. All right, thanks mningi the sharp. Right. Hapana kumira mushi nasi. Kola, hello. +27, hello. Hi, Sis Melly. Yes, what do you say? Mushe. Tudokum. Taura. Kola. Toro kuti pan with Sis Melly. I found out better brother. Kola, network yenya isikunyatsonzwika. Network yenya isikunzwika muri kubreaka. Kola. Kawane pimari mCape Town kana tumsamba kutumidzira munhu mari mukwidza kuti awe from Cape Town. Saka amona kuti musikana uyu ndikatoipa. Plus kuna amai vake avukawo. Amai avo ngavadzikame. Amai vake ngavadzikame ngavagare pasi kuti vagare zvavo. Because amai havakapindire nyaya dzichihure dziri kuita vana vavo mumastreet kana mumasafe line. Saka amai ngavabva vari kure. Takateerera. Saka Wati taurawo. Ndati ava zvekudzana kuti vachada kuzouraya Witi kana kuti Witi achada kuzouraya vanhu izvo hazvishandi izvo. Ngavangosiya kana iye musikana kutiwo kozi zvekuda kuti tichazoita notretena vanoita sei but hazvife zvakashanda asi kuti iye musikana in your life kumukwidza ndege kuuya tigare tese hakuna zvinofa zvakaitika. Bye-bye. All right, thank you very much, Kola. Thank you. Yeah, mutambo wacho uri wachuka ropa. Okay, guys, we need to end now the life. Guys, we need to end the life. At least Nyaya mainzwa aditika Nyaya takutadza kuigadzirisa Nyaya guys. Nyaya mainzwa witati vanhu vachingochengetana misoro, vamwe vakati tochidhurana magaro nekuti ini zvokuti zvachazitawo istambozamawo pano anditika asi tadi takundikana nepati mbiri idzi because vose hadzivhiyiwi. Ava vanoti ngaivhiyiwa vachiti haivhiyiwi saka pakati omei. Kola, hello. What do you say? Adona. Right. So guys, nakuramba chingofona guys. Takuda kupedza guys. Kola, hello. Hello. What do you say? Tikukuzwa haiti right, what do you say? Point yataurwa nani? Ode makozi acho handichamakwanisini. Mai vamakozi handichamagoni. Handichagoni makozi.
Nichidaira umwe nchidropa umwe mwachifona nchidropa umwe mwachifona zvinondodii. Yellow. Unfortunately achapindira hapachina nokuti vainda. Hey, macalls. Haya. Yellow kola. Kana zvadai unozotopeswa dzimafoni yacho kuti makoza achona wandisa. All right guys, hello kola muri sei? Inini ndakamira ndikutaitwa wichi angai akauya kumba kwebrother yangu inonzi proud yangaida kufonera akachengetwa nebrother yangu yana kana chakayana chakamira ari mafoni chete. Okay, sai muri yama ya proud. Yeah, iri sister ya proud. So akauya asina chinhu chakanga kabata zvishuwa. Namboti akauya nemari akamira ari mafoni chete akasina kana mawitoni. Wanga ni mafoni chete? Yes. Umaranga asina? Maranga asina. Akatotambura akadya kumba kwehabhadzi yangu ini aitotambura witi. Okay. Yo. Right, thank you very much for setting the record straight. Thank you very much, Colin. Okay, Simeli. Thank you. Yo. Right, vauya wanzi ndiri zvadzi weya proud. Saka vakauya wasina kana chinhu. Zvachose proud akauya asina kana chinhu. Saka vasanyepe kuti proud akauya nechinhu. Proud haana kunge auya nechinhu. Anditika. So guys, it has been lovely, a lovely night being with you here, guys. Our today's show was sponsored by Bishop. Our today's show was sponsored by Bishop Logistics, guys. Bishop Logistics. Thank you very much, guys. Vesreo malaf nimalex mono chagara ma hours magani. At 3 hours tilipano. 3 hours tilipano and chiga. Kuzimbabwe vari kufona kuti vapa vareke tingovanzwa vari kuzimbabwe vafana direct chain ATM straight havadoni animaona 2 phones 2 mafoni saka veBishop Logistics guys ndivo sponsor this show. Thank you very much. It's a company that is based in UK. Actually they sponsored the data for the whole month. Thank you. Gatiwapeyo my love nema likes guys for the whole month. And we want to sponsor you. I company you know the Bishop Logistics guys. Vanoida kutenga motikari munokwanisa kutengerwa vari kumiruko. Vanokwanisa kutengerai motikari vokuitira ipipa wekese vokutumirai. Antika kana vari kuda matraki, vari kuda matractors ekurima chaiko vari kuda anything chamunoda. Antika munongondibata endo pai namba dzavo. Vari kuda kutenga mota dzinobva kuna UK chaichedzo ma original kwete mazhunzhangu kana kuti maDubai. Antika vari kuda kutenga mama OG cars munongondibata. And then ndodi ndokupai namba dzavo motaura navo motengerwa motikari dzenyu vokushipirai futi imozogamuchira motikari dzenyu dzava munomo. Kana vari kudawo transport zvakare vari kuUK ikoko matransport maybe uri kushifta uri you want transport anditika unongondibata zvakare vamwe vedu madiaries it's a company anditika mondibata ndokupai namba dzavo dzekuUK and then movabatawo kusapotana pacheda anditika mwedzi uchipera paya vokutamisawo anditika kana uchida kutama anditika. So thank you very much Bishop Logistics. Vakangoti aiwa isisi toda kusponsor. We want to take care of diaries dedu. Saka toda kusponsor diaries for this whole month. It's us who are sponsoring. Saka guys munoda vanhu vakaita sei? Munoda ma companies akaita sei? Kana ntimiwo tudzi takatori vanhu. Saka toziva kuti takungongenga now my life. Takungongenga. Anditika because for the whole month vanenge vachitobhadharavo. So guys, yeah. Thank you very much guys. It has been a lovely night being with you here. Ndozati moyo wenyu yachakuda kuenda kumakowa muvamanya kuenda kumakowa kudhara vachisale ino kuchisale. Glad to see you my brother, glad to see you guys. Apana celeb maceleb mashoma asipo pana maceleb mazhinji musingomara inde chivaona ngo chingoti watching ningi watching vanenge varipo zvavo animona but avasamwana anonyanya kupesvuka kucomment yake nditaira ataira unozvikomentera uyu navatisale ava vanotokomenta vamwe avo havanyanyi kukomenta vane vangotarisa vadi vatoripo animazvona nagurundoro musi wakauya pana pakomenta gurundoro uya anti mazvona saka
And if you want to sponsor a show, get in touch with the admin team. Yes, if you want to sponsor a show, get in touch with Nyaya yako, and you feel like you want to sponsor the show, get in touch with any admins and varipo to keep our lives going. And touch from what you team show number 3, but I want to mutita neta ashait to the mangwana and nemandi and it's na mafuta omwe chikuru achazo yawo pano achaya chikudzaiwo nyaya dzavo dzavanoda kuzokudzaiwo mama vechikuru nemusi wemandi. I hope I'm going to be able. Thank you to handle. Let's open chagona kuva handler. Right, hands next week. Thank you very much. Thank you. Varikuda mawigi acho mubva mangondibata. All types of original wigs. Anitika human hair, 100% human hair. Mongondibata anitika dokupa catalog yakotu ya unoda. Kana uchida fupi, kana uchida zinema fringe, kana uchida zinema kelzi, kana uchida zi afro, kana uchida zakareba kushoka magaroko. Unoto ipisa nema aini kudai kupisa kuitasha. Unoda nayo kada kuitata muro kada kudi azichi azitase 100% Mongolian, 100% Brazilian, 100% Peruvian, 100% Indian ye ya unoda iwe ndio ya unowana. Antika you just get in touch with me. Antika nekushipa futi vanoshipa dzinoenda. Antika vekushipa futi vanoshipawo vachidi dzichenda vari ku UK vakatenga kwandiri vanozviziva. There are a lot of people vari ku UK vakatotenga mawigi vamwacho nditotumira vachotitumita chipo hai Sis Melly mutumire ndaitotumira mwachitenga 22 mwachitenga 33 handiti mazvona. Right, cheripoki nditreasure pano mufunge but haumuwani pano panga pana andiselena kumagodhoni angarimo mastiti momu achiti kutanga uchazvarira mastiti uchingofamba uchingotsvaka idzo nyaya idzi kupera bhutsu uchingofamba unonge uri pano uchipinda macomments iwo kungombeya bhutsu kuita kuti ichapera chidodoma uchingofamba anasi wadziwa nyaya dzachona. Aiwa takanaka guys, good night and have a blessed weekend. Have a nice weekend. Andika you feel like une nyaya yako uda kutaura nesu andika toda kutaura neni, get in touch with me. Unongo yako tokupa stara kore kuchinja odi topinda panyaya wobatsira kana muri two parties dzitonetsana munongo yafuti mose zvaita ava imwe uku umwe uku musangana mutaurirana pakupesera kwegame tinomeka usho tinozamawo by all means kuti magadzirisana but kana zvazorambawo zvaramba but kana muri vanhu vanonzwa mese chero muri mashamwari chaiwo kuna mwane shamwari dzavanditi muri kukonana bring it on tinotry by all means kuti mubatsirikane mudzokedzane kana zvichinzi hazvichaiti kuti mudzokedzane but panongoita peace then moenda separate ways andika amicably. That's what we do. Kana tazoitadzawo tadiwo tatadzawo, kana tabudira tadiwo tabudirira. Vangave maine mwana cheko chaiko, you free to come. Umapa tindi mafese yenyu, we don't need your faces, just a phone call. Chete, we don't need to see your faces, just a phone call. Maya apa mwana apa natanetse kana chichi aiwa tokumbira tinavo vanhu vechikuru vari pano votaura nemi tokubobatsirwa kana muri kuda counseling tinavo macounselors wobho vazere pano tokupai. Andika zvingave zvemitemo izvi tinavo vana Dr. Mtisi vanomira panyaya dzemutemo vanopindira. Andika tati wanonoka rati mukondo nhasi panotanakirwa zvisingaiti vanonoka nenyaya dzemumastreet vanonoka. So guys, thank you very much. It has been lovely being with you. Andika tobatana zvakare muchikamu chinotevera.